mangwanani ano takupa imbiri mwari mangwanani ano muzita nemuropa raJesu ndiyemi alfa na omega ndiyemi mwari wekutanga nekupedzisira mangwanani ano munotigwira mwari pahondo dzose munotigwira changamire pamiseve yokaipa nezita raJesu in the mighty name of Jesus. Mangwanani ano takuremekedzai takupa imbiri mazita mwari wamasimba ose muzita nemuropa raJesu Kristu weNazareta. Father, we thank you, we bless you in Jesus mighty name. Hallelujah. Tingoti yaka maoko mudenga kuna Jesu. Hallelujah. Zvinoratidza upenyu izvozvo. Amen and amen. Muzita nemuropa raJesu mangwanani ano tinongoti patinonamata kuna Mwari nekuda kweservice yanhasi. Hallelujah. Tingoti mweya mutsvene have your way. Hallelujah. Atingosvika patinonamata tingoti mweya mutsvene take over. Hallelujah. Amen and amen. Iye Jesu anototaura kuti zvakatonaka kuti ndiende nekuti ndikaenda ndichatuma the helper. Hallelujah. The helper who will come. Hallelujah. Azotungamira. Hallelujah. Mangwanani anotongoisa service ino maoko aMwari. Hallelujah. Tingoti Mwari pfekai vose vachashumira, pfekai vose vachatungamira, pfekai vose Mwari vane zvavari kuita muimba yaMwari. Hallelujah. Amen and amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Mavoko mudenga kuna Jesu. Hallelujah. Amen and amen. Tingosvika patinonamata mangwanani ano tingoti mweya mutsvene take over. Hallelujah. Amen and amen. Atingosvika patinonyengetera pamberi paMwari mangwanani ano iti mweya mutsvene take over mangwanani ano have your way panzvimbo ino. Baba tinokutendai, Baba tinokuremekedzai makanaka nezita neropa raJesu. Baba service ino ndenyu Mwari, service ino ndenyu mweya mutsvene tinonamata mangwanani ano mweya mutsvene tanamata nezita raJesu take over panzvimbo ino nezita neropa raJesu. Mangwanani ano tinonamata shumiraiwo pakati pedu, shumirai Mwari, shumirai mangwanani ano Baba tinonamata muzita nemuropa raJesu in the mighty name of Jesus. Mangwanani ano tinonamata simba redenga ngaripfeke vachashumira, ngaripfeke vachaimba, ngaripfeke Mwari wamasimba ose vari kukushandirai Mwari mangwanani ano muzita raJesu in the mighty name of Jesus. Baba tinonamata mangwanani ano mweya mutsvene waMwari, mweya mutsvene waMwari fambai mangwanani ano, fambai mangwanani ano, shumirai pakati pedu nezita raJesu in the mighty name of Jesus. Mangwanani ano we surrender, mangwanani ano nezita raJesu mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene shumirai pakati pedu nezita raJesu. Father, we thank you. Father, we bless you in the mighty name of Jesus. We magnify your name. Muzita nemuropa raJesu takutendai Mwari, takuremekedzai mazita mangwanani ano muzita raJesu. We thank you. Hallelujah. Vauya kuchechi. Hallelujah. Vari kufara chete. Hallelujah. Wandisimudza Jesu, wandigadza nemadzimambo, wandisimudza Jesu, wandigadza iye wandisimudza Jesu, wandigadza iye wandisimudza Jesu, wandigadza iye wandigadza iye
Jesu tonada. Tonada naye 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 Jesu tonada. Ayo kufarira Jesu kutamira Jesu so kozunguka so. Tonada naye Jesu tonada. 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 Muruna muruna Jesu. Wakati bamsoro, iwa wakati bamfeve, iwa wakati bambeso, iwa wakati bamino, iwa wakati bamromo. Tonada naye Jesu tonada. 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 Murure murizo. Tupone so. Chupa pauza ni papo mutamba so. Alizo. So. Bombire papo so ngo ti so. Just dance. So. Kichinacho kudurubudana na hiyo wapisa pano na sadika. Chupa mfarira ndio chupone so. Chupa munachita so. Kudurubudana neso. Ayuwa na Jesu akuga na Jesu. Bogu kuna Jesu. Katika mbili ya kupombera so. Izo magitari, izo. Wari kunachisa kuti wari kunana na iye. Wanana na Jesu wanana. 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 Iwa wakati bamsoro.
Zvakanakisa izvi. Jesus. Jesus. Muriko ere. Ngatikoradzana kuweva, ngatikoradzana kuweva. Mururu nemetero kuna Jesu. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Jehovah ndiye mufudzi wako wo. Hapana chandino shayiwa. Jehovah ndiye mufudzi wako wo. Hapana chandino shayiwa. Jehovah ndiye mufudzi. Munhu wese. Sabiro. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Jehovah ndiye mufudzi wako. Hapana chandino shayiwa. Alondiseseta pumapuro manyoro. Alondisoro tawe kweyawa. Chiboye yune ploto wenyu mariwa. Shiroti yara tawe kamoyo. Muri kwarako. Celebrate. That's why you're there. Celebrate. Drop tamba show manino. Drop tamba show. 1, 2. Opo atsika nini? Wakabatera nini? 1, 2, 3. Wakabatera po. One more time. 1, 2, 3. Right. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. On the throne. Shake. Celebrate. I want you to say, celebrate.
Uchenjeri wose Jimmy Bakafanira Jimmy Bakafanira Viri yose Ane tolo kumano Uchenjeri wose Lujisa soyo Lujisa soyo Lujisa soyo Lujisa soyo Hoya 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 Adora Jesu, I cannot hate you. Adora Jesu, I cannot hate you. Adora Jesu, I cannot hate you. Adora Jesu, right, right, right. Slow borong kacai mana dia? Kaya kacang boita. Baca putar negam kasih rusman. Ada dia? Ada suruh aku mah? Ada. Abu, Sega, Toka, Wakanda Dani, Ade, 1, 2, Sega, Toka, 1 more time, 1, 2, Sega, Toka, Lisa Saya. God iguone. Se vou tirar Jesus. Uluasa. Olha tu. Jesu ameni. Gati batirane pa him 5. Gatimu kudzei Mari nemoyo inovara sizinza keiuru zinoi ziwaisu iye adora iasuma
Check it.
Murumbise, kitabu chengete. Father, we thank you. Hallelujah. Amen. The Bible says, when the praises go up, his presence come down. Amen. We just want to continue in the spirit of worship. Amen. Another song, the praise and worship. Amen. Praise and worship. Meamtene uno pupurirana nemweya wangu utindiri mwana wangwari. Meamtene uno pupurirana nemweya wangu utindiri mwana. Meamtene uno pupurane nemweya wangu utindiri mwana wangu. Meamtene
Ndinopembera ndiri kukumbira mangwana Upfurai mweyaoma Mwari wakereke ngarishudzwe mangwana Kuti pane vanogara panzvimbo ino Mutsvene pfukurai kukerekeni mangwana Mwedu ngaipfumirane Mwedu ngaipfumirane nenima Mwedu ngaipfumirane nemweyaoma Kuti tiri vana venyu panzvimbo ino Jehovah tibatsire moyo yedu ngaipukuye moyo kuti tiri vana vaJehovah kuti tiri vana vaJehovah nekutenda tiri vana amwe amuswene kukurana amwe amuswene rekai kunyarara amwe amuswene tsaurai amwe amuswene shirachidze Shumira mangwana Denga ngari taure pakati pedu mangwana Denga ngari reke kunyala mangwana Kupurai Jehova kuma situation edu Kupurai ngari kuma basa edu Kupurai kuwana edu Jehova wa Nazareta Wana edu mangwana Mweamsene makana Mweamsene muriwa Kupurai Jesu, kupurai kumpeni wenu, kupurai kumtano wenu changa, kupurai kumabasa kwenu, kupurai Jehova patinokara, kupurai mari patinoswera, kupurai changa mire kunyama chini pakawanda, mwedu ngai pupurirane, mwedu ngai pupurirane, mwana nalo Jesu we worship you, we worship you. Jehovah ngare neketwe mwamshana tinokudai nokutimuna kukura yeme mune mudzidzisi wakanaka munodzidzisa vana vanhu nzira dzekufamba nadzo yeme munotidzora pakulesha kwose mangwananano tinokuremekedza imwewo mangwananano tinokudza zita renu makanaka Jesu mazita enyu mwewo mazita enyu mwamshana we worship you Jesus. Namata uri papo ameni namata letsa wako ameni nokunamata iJehova imi munotipupurira nokunamata imangwanano simba renyu mangwanana Maita henyu Mwari, mazvita zvenyu changamire. Maita henyu Jehovah, tinokunamatai mangwanani ano. Come on church, just lift up your hands and give glory to Lord. Just give glory to God, amen. Lift up your hands and give glory to God, amen. Just give glory to God, amen. Amen. And when you praise God, His presence come down, amen. Chinhu chandakadzidza pakunamata ndechekuti presence yaMwari kana iripo, any kind of situation inonaka, amen. Saka toda kungoti tingosimudza maoko edu in surrender to God. Hallelujah. And just say, God, thank you for your presence. Jesus. We know that His presence is here because we were just worshiping, and we are worshiping right now in our spirits. Hallelujah. So His presence is here. You don't have to feel it. Jesus. You don't have to see. But just believe His presence is here. Amen. And in His presence, zvese zvawauya uchifunga mufungwa dzako uchiti izvi ndozvanoda kuti ndiitirwe naMwari. His presence is here. Amen.
Hallelujah. Amen. Jesus. Let me tell you something. Pamakore angu ekuva baba. Sometimes ndaifonerwa. Zvonzi ndimuri kusvika nguva yekumba. Ndoti ndichasvika time ndosvika nguva dzakati ndotaura. But by the time pandaisvika, you would think maybe there's something that maybe she wanted from me. So when I get there, maswera say, otokara. All she wanted was just the presence. Kuti kana ndiripo, ivo vanonzwa moyo wavo kusununguka kuti zvese, even all the fears anenge aripo. We just want to thank God for his presence. Hallelujah. When God is present in your life, amen, every situation bows down before the presence of God, amen. Hallelujah. So we just want to thank God for his presence, amen. Amen. Ndoda kutenda choir. Na maombere omako achigara pasi. Thank you so much. Sometimes when I look at the choir with the way they are so smart, ndinomboti akumana ko ino ndaikwanisa kungopinda uchingonopfekawo hembe dzinenge dzakanaka ipapo every Sunday, amen. Voice rinongondirasisa chete, amen, amen. Tinoda kuti timboita mheremhere tichitenda Mwari mangwanani ano, amen. Tataura tikati presence yaMwari kana iripo, hapana situation inoramba, amen. And the situation emunhu, you know, pataikura pane zvimwe zvimabanga so zvataiti zvima okapi, amen. Okapi inenge ine side rinocheka, inogona kuvhura koku, inogona kushandiswa screwdriver kana uchida kuscrewa some things. God is everything that you want, amen. Whatever situation, even if you are in a situation you are to celebrate, maybe there were things that were happening during the week and you are celebrating, amen. Mwari zvese zvaunoda kuita iwewe, zvese zvaunongochitarisira kubva kuna Mwari unozviwana, amen. He is everything that you ever want, amen. So it doesn't matter kuti Mwari wauri kuda kutenda nhasi ndiMwari upi, ndiye akakuporesa here kana wanga uchirwara during the week, ndiye akaita here kuti upase maexams awanga uchida kupasa during the week. It doesn't matter what the situation. Tida kuti tiite mheremhere kuna Mwari, tumbomutenda nekuvapo panguva dzose, amen, amen. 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 Zotenda Mwari, amen. Amen. There's something that I want to say, church. Munoziva mukukura kwedu, some of us grew up in environments where you can never imagine that one day we can actually be here in Johannesburg and speaking in front of people in a church like this, amen. Some of us takakura ma environments mekuti kuti uziwe chinonzi upenyu outside of rural life. Mwe musi ndakati ndichidrive ndiri kumusha. I had my family and nevana. Ndakamira, I saw a friend ari panze. Ndobva ndamira kuti nditaure naye. Akauya padoor and I think my family thought kuti munoziva munhu anopenga anofamba anonhonga mabhini achita sei kana muri mutown. Kumusha kune vanotogara vakadaro, vakatokwana zvinhu zvichitofamba vachitoti life yakarongeka, amen. So the gentleman came closer, ndakataura naye ndikamumhoresa. Vakandibvunza kuti ko ndiani wamuri kutaura naye utete? Ndikati no, he is my friend. Takadzidza tese. Angasina bhutsu kuku. Angasina bhutsu. Ane shena aita zvaya zvokukanya madhini, handiti. Kumusha munoziva kuti kune maricho anoitwa kuti vanhu vanenge vachikanya madhini vachita sei zvavanenge vachiita, handiti. Anga ane short, gumbo rakazara shena imwe
And then takataura tapedza kutaura kuti ndiani ndikati nawo takadzidza tese. So, oh, okay. They were so shocked. How come? Munhu uyu, and then they are looking, how come these people were in the same class? Zvinombofamba, how does it connect? Amen. Munoziva nyasha dzakawanirwa vamwe vedu. You can never imagine. Amen. So, ndiri kuzvitaurirei zvinhu izvi. I was one of them. I hear sometimes people here, they talk, ndakazoitira zvakati, but reka ndimbomavhura mafaira ndimbovataura kuti kana tiri panapa takamira panapa muchitiona tichizemberana nababa namai vari panava, chii chinenge chikonzeresa kuti tiri kuzoramba tichidaro? Ndaitaura nababa Masuka the other time akati, but iwewe, you know what, you are one of a kind, because it's very difficult kuti, you know, munhu sometimes wanenge wakadzidza naye, you go and then wokuisa maoko kunamatira woita, you know, sometimes. And I said, Baba, you don't know where we came from. Mfundisi, let me remind you, maybe you might not remember this occasion. Ndiri form 4. Ndaipfeka uniform yemeruni, okay? White shirt, jersey remeruni, grey trousers. Trouser ndaipfeka ndanga ndakarikwereta, okay? Ndanga ndakarikwereta, munhu wacho akazotora even after ndapedza bhozi raifana kutokontinua nebasa to the next person. Amen. So, but the problem trouser ranga risingavharike zipi. Saka ndaigara ndakapfeka juzi, because pane zipi yekuti unogona kuisonera nekuti inenge yazopera zvekuti nyange ukada kuigadzirisa panongooneka kuti hapachaiti. Amen. So ndaigara ndakapfeka jezi remeruni yari, saka ndandisingariPeta ndiri jezi unoripeta kudai so, ndanga ndisingaripete kudai so, saka ndaingogara naro rakavhara pazipa kuti pasaoneka. Amen. Amen. So it was like that. But taitoenda kuchikoro zvinhu zvakatorongeka tichienda. But one of the things chaiafecta vazhinji is because tanga tisina exposure, tanga tisina tarisiro. We were just going to school tichingoti no, kana tapedza kudzidza tozoonai kutamba. But the majority vandiri kutaura vakasara kumusha vakasara variko because vakashaya one ingredient in life yandakakwanisa kuwana inini. Mfundisi, pane one day in a form 4 class. So we were sitting casually on the chairs. Tatine ma desk ya kuchikora kuti anovhurika padenga pape woisa mabhuku mukati. Okay? Saka anonzi Moses Mwafa angagara. Sorry ndikutaura mazita vanhu mozongopa delete andiri kana takuzonikira kana makuzoedita mavideo. So Moses angagara pashi on that desk. Then you were sitting on the other chair, and I was sitting on the other chair. And we were talking. And ndanga ndakapfeka dzimwe bhutsu because hanya uniform yainetsa ona mwari. Ya uniform. So bhutsu dzana ndakapfeka because school shoes dzanga dzisaite dzapera. Saka ndakasvika kumba ndobva ndatora bhutsu dzamudhara. Asi bhutsu dzamudhara idzi dzatsiri school shoes, dzatsiri inodza bhutsu dzekupfeka dzefashion idzi. Saka inga iri yakagadzirwa neganda renzou. Bhutsu reganda riri mabhambu panze so. You understand? Very strong shoe, very nice shoe. But nandakaipfeka, but problem yebhutsu inga isingabhende kudai so. Ukadai so haibendi. Saka unoita senge wakapfeka pranga kana uchifamba so. Andiri. Saka ndaitofana kufamba strategically kuti unhu asazvione uchitorowa nekastyle. Andiri. Saka but it was a very special shoe. Okay, zvekuti kana yakapfekwa nemunhu mukuru
ndakazoti ndakuitarisa ndakwanisa kupindawo mudhorobha ndakuzoona kuti saka bhutsu yaidhura zveshuwa. Okay, but pana ndakaipfeka inga isingabalance neuniform nechii. But when we were sitting there, mfundisi, there's something that Mwafa said. Akati aipfeka imwe bhutsu so inga isiri weni brand, but yaiti kana uchifamba so yaiti tsuki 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 tsuki, and zvazvineka zvaishamisira madhezi acho. Mfundisi wanga neweni brand so Moses akati but uri kuona here timu redu panapa guys, uri kuona here tubhutsu. Ndikutoona ka Moses ari kutonongedzera futi kabhutsu kangu yakandiri. Akati no, these boots, these shoes, they are very nice. Akatasa bhutsu yake mfundisi angapfeka windbreaker, and then mfundisi akati but yakufa ndiyo yakapenga manje. I don't know kuti kwaringa yakampengera here kana kuti whatever it was, but there's something that happened to me, guys. I'm telling you, there's something that happened. Because bhutsu iyi saka yakanaka zvekudaro. Ina nditoti bhutsu iyi haiti, because ini manje ndinoteka ndaiziva kuti manje kuti haipendi kudai, so ningoramba irichi sana ngoti iri boy kwanzi inodhura kwanzi naMwafa bhutsu iyi inodhura zvisingaiti. It's the most expensive shoe. Tokwana kutobatanidza mabhutsu dzese dzemuklasi menyu hadzisvika apa. From that day I stopped the mentality and the thinking uyu watakasangana naye on the streets, watakazosangana naye oko. It changed me and it gave me a sense of self-worth. You know, the only asset that you need, especially as a young person, is a feeling of self-worth. From that day, mfundisi, I know kuma roots kwedu kuti kwakamira sei. Most of the children of Arikoka, they are hopeless. Number one, they don't have self-worth, and they don't even know what is self-worth in any case. Amen. But from that day, ndakabva ndatochinja. From that day, ndakatanga kufamba ndine confidence, ndakatanga kufeel, I don't know whether it was true kuti yakanaka, but ndakazvibelieve. Ndikatanga kufamba ndine confidence dzekuti no saka panapa bhutsu dzangu dzinodhura kudarika class yese panapa. So it changed everything. Amen. So ndiri kuzvitaurirei izvo vanhu vaMwari. You know, sometimes every time tinonzwa tine munhu waMwari toda timbocelebrata, kune vanoti kana vachicelebrata vanenge vachicelebrata vachiziva kwaari kubva. Amen. Isusu kana tichicelebrata mufundisi wedu tiri kucelebrata tichiziva kwatinobva naye. Amen. After that, there was a long time after tapedza chikoro, but mfundisi, you came back to me again at a time when I was losing it. You know, when you try to do good, I grew up tasina mskanzo imwe kuzoti taizoonekwa kwakati mwe. You know, we tried to live the life as prescribed. Amen. And then when you do everything and it seems not to be working, you get to a time when you say, to hell with this thing. Let me just do whatever I can do. Amen. And at that time, just a few years ago, I just said, whatever. I wanted to throw away I wanted to throw away everything. I just said, no, this thing is not working. And at that point in time, he came back again. Amen. At that point in time, that was in 2019. He came back again. And things changed. Because of my frustrations, situation, my frustrations. Amen. So, church, zvakawanda zvandingada kutaura panapa, but just at this point in time, just help me to celebrate mufundisi wedu baba namai Jiriji. Let's just
Amen. Amen. Mfundisi tinokudai. Baba nami mfundisi Jiriji tinokudai. Thank you so much. You lead us by example. Zvimwe zvacho zvatinoona tinochinja nekuona mararamiro anengachita munhu. Amen. So I just want to thank you from the bottom of my heart. Thank you so much. Amen. Amen. Church ndibatsiro I think rikanditange ne Sunday school so that tiwa vanoona zvako kunogara pasi. Amen. Ngatise maoko pamwe chete ti celebrate Sunday school yedu. Sunday school. Amen. Muri kwere Sunday school. Amen. We love you Sunday school. Amen. Ivo vana ava ndo vanotitira zvakanaka. Ndo vakanzi naJesus Christ. Regai vana ava vauye kwandiri. Amen. Chinhu chandakaona pavana ndezvekuti havafungi zvakanaka. They don't take things. Vamwe vanoti they don't take things seriously. But chandakaona pavana ndekuti vanokurumidza kukanganwa zvinenge zvinovadzosera kumashure. Amen. Amen. So we just want to thank Sunday school chachinogara pasi. Amen. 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 Rekandimbo tite ma protocols panapa ku right tauti tikwazise board repanapa. Amen. Church board yedu tauti tikwazise tese ngatite merebere mstara Jesu Kristu. Amen. Amen. Right now kwazisa futi ladies board yedu inotungamirwa na Pastor Jiriji. Toti tikwazise mstara Jesu. Amen. Ndokwazisa zvakare board redu remen's fellowship. Amen. Boka rana baba rinotungamirwa nababa Nyamonga. We just want to celebrate you and thank you. Ndibatsire church muzita raJesu. Amen. Ndoda kukwazisa zve ma leaders ese ari pano. Amen. Munhu ese anonzi leader. Amen. Any person in a leadership position, we just want to welcome you and we just want to thank you in the mighty name of Jesus. Amen. Church ndibatsire kucelebrate ma leaders edu. Amen. Ndoda kucelebrate zve ana baba. Munhu wese nambotaura nyaya yepresence ka. Vana baba vari pana presence yavo kutongoti vari pana pane zvazvinoita. Amen. Amen. Ngatifarire vana baba vedu muzita ramambo Jesu Kristu. Amen. Ndati tifarire zve vana mama. Ndakandichimbozvifunga ndikati mukatarisa vana mama I think pakukura kwedu I think these are the most intelligent people pa social life. Amen. Ndakandichimbotarisa tikati vana mama zvimwe zvinhu zvavanotitira soka unogona kutaura chimwe chinhu iwo wokupa answer chaiyo iriyo. Amen. Amen. Ndachimbofunga vana mama tichiri vadiki unogona kuti wafuma makuseni hausi kunzwa uda kuenda kuchikoro unongofuma ungoti musoro wangu uri kurwadza. Amen. A mother knows pari kurwadza musoro nepamwana pasida kuenda kuchikoro. Amen. Amen. We just want to celebrate our mothers. Taiti mamwe madays mwana kana ane zvaari kuda anokwanisa kungotaura zvano kana ungochema kana ungotanga kutaura kuti pandanga ndizofamba nezuro pamadays atakakura kapaitikana pakabikwa mazai taidai mazaika waikwanisa kungotaura kuti ndakazobayiwa nemunzwa nezuro ndiri kumombe zvonzi aiwa mupei muisirei mazai nyaya yatopera. Amen. Vana mama they have got a special skill. Amen. Ngativa celebrate tese muzita ramambo Jesu Kristu. Amen. Tinokudai ana mama. Amen. Amen. Ndoda kucelebrate youth yedu. Youth muri kwere. Amen. Youth.
ndanga ndichimbotarisa zvangu ndichiona vakomana vayuthi vachitamba pamberi panapa ndikati vakomana ava vakawanirwa nyasha dzekutamba zvavo pamberi apa. Ndikamboimagina ndikati dene vakakurira kumwe magrowth point mamwe atinoziva nematambiro avanga vachiita panapa. Ndikati vakomana youth makawanirwa nyasha kwamunoisira energy ndokwamakagonerwa naMwari. Amen. Otherwise amen. Amen. Ndoda kucelebrate wa teenagers edu. Boka rama teenagers tiripo here. Ma teenagers. Amen. Andisuku kunzwa ma teenagers chimboita imeremere timbonzwe. Thank you. Amen. Tinokufarira ma teenagers edu. Amen. Right. Tinotenda Mwari. Amen. Regai timboisire ngoino kuma items edu. Zora nhasi tingori nemunhu wani chete ari kuda kuita item. Amen. Right. Rega ndishedze mai garai vane song yavada kuita. Ndokumbira mai garai vaye kumberi vazoita item yavo. Amen. Mangwanani chechi, mangwanani mese. Ndokumhoresai mangwanani anu. Mama na daddy mangwanani. Musashamisika muchiona ndichisimuka ndichiimba kuda kutogaina confidence yekumira pamberi penyu. Indoda kurumbidzawo Mwari wangu nekumuimbira. Tibatsireiwo nekuti mukasatibatsira hazvibudi zvakanaka. Saka tokumbira kuti mutibatsireiwo kereke. Nyengetera hakuna chinorama kuna Mari hakuna. Ukanyengetera hakuna chinorema kuna Mwari hakuna. Chinorema nyengetera hakuna chinorema kudenga hakuna. Chinorema iwe Amen. Tunotenda nekuimbirwa. Amen. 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 Nasi church inenge rakadongotonora so. Amen. Amen. Tine here vatishanyira nasi. If you are here for the first time, ndokumbira ngotiratidzawo nokusimudza ruoko rwako. Amen. Just lift if you are here for I can see that. Vaombere maoko. There's 2 more people there. Amen. Amen. Ndokumbira waka mwakagara ipapo, just take the next step. Mungo sumuka pamakagara ipapo. Church vaombere maoko achisumuka. Amen. Jesus. Amen. Thank you so much.
ndinoda kuti muri pamakamira ipapo ka ndinoda kuti tikugamuchirei the AFM way. Amen. Saka ndoda kukumbira kuti mufambe netsoka dzenyu mukwire muye kumberi kwandiri kunoko. Amen. Amen. Just make your way to the front, to the stage. Amen. Tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, Isu tiri kufara kusangana, tiri kufara kusangana, oh tiri kufara kusangana, Isu tiri kufara kusangana, nasi tiri kufara kusangana. Isu tiri kufara kusangana, Isu tiri kufara kusangana. Amen. Hallelujah. Tinokutendai matishanyira zora nhasi. Amen. Maita chinhu chakanaka kuzoya kuzotenda nesu zora nhasi. Amen. Right. Zvatichaita inini ndinonzi baba kufa kutizwi handiti. Amen. Ndinonzi baba kufa kutizwi. Ndichakumbira kuti ndikauya pamuri mundizewezero zita renyu handiti, nekuti mabva kupi, munopindira kupi, nekuti makokwanani. Amen. Kana mauya zvachose mobva mandiudzawo kuti tauya zvachose. Amen. Amen. Tinowanzofarira vanoti tauya zvachose. Amen. Amen. Saka ndichatora information yenyu ndozoudza church. Amen. Amen. Rikanditangire nekusaidi kunoko. Amen. Mohadi Mesia Tela Boya Mohadi Mesia, oh Mesia. Amen. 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 Right. Church, panapa tina mai maukwe. Amen. Mai maukwe vakokwana baba madupe, baba na mai madupe kwa. Amen. Vatu vanopindirawo kusayo chasi zvanhasi wangoshanya chete. Amen. Ngativaombere maoko. Amen. Tell them all, tell them all, tell them all. Oh Messiah, oh Messiah, oh tell them all, tell them all, tell them all. Oh Messiah, oh. Amen. Amen. Panapa na sister Shameni. Amen. Sister Shameni watishanyira zwara nhasi. Amen. Vatu vachatizivisa kuti vachambofunga kuti vopinda nesu here kana kuti. Amen. Asi takatarisira kuti tinge tinawo sondo rinouya. Amen. Amen. Chilla, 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 chilla. Oh Messiah, oh Messiah, oh Telamoya, Telamoya. Amen. Amen. Amen, church. Right. Tina mai dengu pano. Amen. Mai dengu vatu vaipindira ku AFM ku Zimbabwe. Amen. Saka pauya kuno kwakamboita kanguwa asingaendi zvavo, asi vauya kuzopinda nesu pano zvachose. Amen. Ngativaombererei. Messiah, oh Telamoya, Telamo, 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 Telamo. Oh Messiah, yeah, Messiah. Amen. Amen. Right. Panapa tina sister. Amen. Tina sister. Amen. Sister Ella Zvarevashe. Amen. Right. Vati vakaona poster redu pa Facebook. Amen.
vakati nhasi rega timbouya tibobatirana pamwe chete. Amen. Ngativacelebrate. Amen. Thank you. Yesia Tela moya. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ava vanodzimai dzepatsva. Amen. Right. Vaimbopindira AFM kuZimbabwe. Vati vauya zvachose pano. Amen. Ngativaomberere. Messiah, oh, tela moya. Oh, Messiah, oh, Messiah, tela mo, tela mo, tela mo, tela mo. Amen. Amen. Right. We have got Sister Apiwe here. Okay. Ate achikudzidzira Shona. Amen. She understands Zulu. Amen. Sister Apiwe was invited na Mike Garai. All right. Vati vari kutsvaga chechi yekupinda but vachiri kuona I think vari kusembla. So tinovimba kuti next Sunday tinenge tinawo. There is an English service inenge iripo on every Saturday. Amen. Yeah, so we are also welcome to join that one. Amen. See a window. Oh, see a window. Oh, see a window. Ah, see a window. Oh, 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 see a window. Ah, avumile kuti ndibu. Amen. Amen. Right. Vati vanonzi Sister Sarah. Amen. Vaimbopindira kule Nashia AFM for so many years. Amen. Right. But vaya kuzobata nesu pano zvachose. Amen. Amen. Oh, see a window. Oh, see a window. See a window. Kusala leli wena. Amen. Amen. Right. Tina Sister Marilyn here. Vati vainvetwa na your brother's wife anonzi Buhle Benkosi. Amen. She's just here to visit. Amen. Amen. Thank you so much. Amen. Avumile. Amen. Amen. Thank you so much, my visitors. Edu. Toda kutendai nezvamaita kuya kuzobatana nesu. Amen. Mapapers amapiwa ayo. Motu kana mafila mozowapa ma-ushers. Amen. Amen. Saka pari zvino, I just want you to go back and take your spaces pamama kagara. Amen. Oh, see a window. Amen. Amen, church. Amen. Inonguwa iyi rega indimboisira kuna secretary wedu kuti azotipawo zviziviso zvanhasi. Amen. Hallelujah. Amen and amen. Regai titende mhuri yekwakufa kuti izwiri kuti tungamirira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndazviona kuti havasi teacher
dai vanga vari murairidzi ndofunga muchiri kuyeuka maiti good morning sir, mamanzi sit down, mamati thank you sir, mogara pasi. Aiwa, tinotenda Mwari. Regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi, Mwari vachingotiitira zvakanaka. Tinokurudzirwa kuti titeererese zviziviso zvatiinazvo. Regai nditsvage pazviri. Aiwa, ndazviona. Right. I think 2 weeks ago or 3 weeks ago, takambonyora nechirungu kuti our first announcements are related to the activities for ladies. Saka ndapotsa ndati activities dzevakadzi. Aiwa, ndakatsinzwa pano. But regai nditange nezviziviso zvinobva kumadzimai. China chino ichi kana kuti this Thursday, this week, we have fasting and we'll break the fast at our homes. The prayer points will be shared on the WhatsApp group. Saka vana mama svondo rine rimso echina kune kutsanya zviri kutsanyirwa kana kuti prayer points anenge aripo pa WhatsApp group renyu. Muri kuziviswawo zvakare kuti mama Jiriji vanenge vari pano pa church musi wechina kubva na 10 a.m. kusvika na 3 p.m. Ngatisunungukei kuuya tichivaona. Feel free to come and see her during that particular time. Right, madzimai vari kukuzivisaiwo zvakare kuti there is a ladies revival kubva musi wa 20 kusvika musi wa 24 July pano pa church. Wednesday to Saturday tinenge tichitanga na 6 p.m. kusvika na 8 p.m. musi weSunday toita normal service kutanga na 9 a.m. kusvika na 1 p.m. Saka kune revival ichazenge chitungamirwa nemadzimai kubva musi weWednesday to Saturday 20 to 24 July gore rineiri tichitanga na 6 p.m. kusvika na 8 p.m. Tiri kukurudzirwa tese kuti tiuye kuzomutsiridzwa. Hallelujah. Tiri kuziviswa zvakare kuti kune a combined camp yema-ladies and girls. Saka pakangonzi there is a ladies and girls camp from the 30th of September to the 2nd of October gore rineiri. The venue and the camp fee will be announced in due course. Kureva kuti zvichazenge zvichitarwa maringe nemuripo kuri kuendwa zvichapiwa panguva inotevera. Chiregai nditaure zviziviso zviri maringe nemaactivities epano pachurch. Musi wa 24 July tiri kuziviswa kuti kunenge kuine Holy Communion, vanoshanda paaritari ngatigadzirirei. Musi weMonday tine prayer and fasting. Ngatiuye break a fast yedu pano. Tonamata pano semhuri. Regai tongotanga na 5 kusvika na 6 zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Let's continue to support the English service. For those of you that said, especially to our visitors vauya pano or our visitors who came here, who were probably failing to understand the Shona language, you have got full support of an English service on Saturday, 9 a.m. at this particular venue. You are free to come 9 a.m. to around 10:30, you will be done. So you are free to come and join our English service. And for all of us, Varimuno, let's continue to advertise it and let's continue to support it. It's there to serve and influence this community. Muzitara Jesu, amen. Right, this Friday, tine couples meeting. Yedu, vama couples gadzirirai kusangana ne link pakati pesvondo. Regai vanangotora mukana uno kudaidza varidzi vanoona nezvekudanana mudzimba vauye vambotaura zvavari kuda kutaura maringe neevent iriko muzita raJesu, amen. Hallelujah church. Ndofunga vana mama vese vanotondifarira vakandorandamira pano. Chimbo ndiombererayo maoko vana mama. Ini ndinongoya nenyaya dzinonakidza chete chete. Nyaya dzekungodanana idzodzi dzichingoratidza rudo ndo dzangu.
Saka ndava nenyaya yakanaka yekuti musi wa30 kupera kwemwedzi uno July tichange tine couples dinner. Tichaitira ku Silver Star. Mbondombereyo pekuti Silver Star ipapo. Vana baba musandivenga henyu. Noziva kuti muchada kuti bude mari. Asi aina zvayo kuwanda. But yakangonakawo futi ngoispendera kumudiwa wako. Saka tinongokurudzirai kuti tose ngatiuye musi wa30 tizoratidzana rudo rwedu. Tinoziva kuti tagara edu tinongoratidzana rudo, asi apa tinongoda kuitawo as a group tongoratidzana rudo rwedu takati se-AFM Roadport. Mari yacho tichauya nayo pa next week. Musavhunduka henyu haina kuwanda. Then nenguva yacho zvese tichauya nazvo next week. Ndimbomupa homework. Thank you. Hallelujah. Aiwa tinotenda baba nekutirongera zvakanaka. Pane kumba kwangu pane vaidzidzira. Kumba kwangu kune timu inotaura zvechirungu, inoda kutaura nechirungu. Vakazoti what is love in Shona, ndikati inonzi rudo. Ndakazonzwa mangwana acho zvakunzi daddy I rudo you. Hallelujah. Amen. Kufara muimba yaMwari ndandichitsvaga pandandagumira. Hallelujah. The marketing team vari kungoramba vachitikurudzira. I was actually impressed by one of our visitors who said she came here because she saw our poster on Facebook. So actually that level of marketing, ngatirambe tichingoshare, ngatirambe tichingolika, tichingotega, tichingoita zvatinenge taita, and let's continue to share and let's have activities on our social media platforms. Right, tiri kuyeuchidzwa zvakare kuti chipiri chinoichi mufundisi vanenge vari pano pachechi kubva na9 AM kusvika na3 PM. Vanoda kuvaona makasununguka kuuya muchivaona. He will be here, our pastor will be here from 9 AM to 3 PM on Tuesday. You are free to come and see him. Evangelism team iri kuti pa information desk pane maflyers sunungukai kumatora muchienda navo. Vana baba vese muri kukurudzirwa kunzi soon after service musangane neutungamiriri Women's Fellowship. Handisi kuziva baba Nyamunga kuti vana muri kuvaonera kupi. Hanzi tisangane muroom iyo, prayer room here. Then that will be good. So visitors edu ese ndiri kukumbira kuti soon after service tisangane apo pakanzi connecting lounge apo. So all our visitors, can we meet there at the connecting lounge so that we can, it's just a 1-minute thing. And then we can see what we can do. So tirikukurudzirwa kuti tivise zvipo zvedu nezvegumi. Here you can do ATM deposits, you can do electronic fund transfers to the church account. You can actually also present your tithe here during the offering time. Tirikuyeuchidzwa zvakare kuti ngatibatirane nemaseu group yedu mwedzi wedu wapera panyaya yemari dzemission house tisakanganwe ipapo Mwari vachingotiitira zvakanaka. Ndaudzwawo kunzi musi wa17 July kureva kuti next week kune training yema leaders. So every leader can you diarize this, that there will be some training for every leader on the 17th of July. Whatever leadership position you have, whether cell group, whether kuma departments, wherever, you are encouraged to come and attend this. Zvinotevera zvingori related with just some housekeeping issues within the church. Regai ningokurudziravo kuti if you want to do an item, please kindly see me before the service. Usually ndinenge ndiri kumashuro or ndinenge ndakagara apa. If an item comes, MC vakumberi, hatikwanisi kuchinja program ne item yauya pakati. Hallelujah. Mondiregererawo kune vamwe vanenge vakanyoresa ma-item mamwe acho ndenge ndichimaziva, but ndenge ndiri kuziva kuti program pamwe haisi kutendera kuti tiita sei
tiite saizvozvo munondiregererawo tinongomuvha item kusvondo rinouya tinenge tiri kungodaira kuti chii Ishe vanotichengeta tinenge tiri tese svondo rinouya mopa item yenyu. Regai ningotiwo tiri kungokurudzirawo kuti kana paine vari kuita meeting pano or any event whatever it may be apa regai ningokurumidza the organizers or leaders tiri kukurudzirawo kuti kana tichinge tapedza zvatinenge tiri kuita can we check kuti matepe edu avharwa mushe here and so on and so on. Load shedding is sometimes, you know, our water is powered from the system yekubowl. Saka panouya magetsi mushini unongopomba mvura straight. Saka kana tepi yakavhurika unongotonga kuita sei kutongopomba mvura yotongorara ichitongobuda haina anenge achizoningirikina. We are unable to use this room because nezuro tepi yakarara ichilika apa panga papaiswa stop apa tape. Saka mvura yese makangozara mvura. So tiri kungokurudzira kuti if ever you are doing any event, please just check kungoti regarding responsibility yacho kuma leaders, just check kuti malights adzimwa here, matepa avharwa here, it will be a good thing. Tiri kukurudzirwa kunzi pane zvinhu zvizhinji zvinenge zvakarasika zvisiri kuonekwa, especially hembe dzevana nezvimwe zvakangodaro. We have gotten a lost and found section pano. Please go and see Sister Ernest ku information desk. Vanokuudzaiwo siseni vari kukurudzirwa zvakare kuti kana uchinge wakabvisa chegumi chako zvinoreva kuti receipt yako iriko, enda unoita sei, enda unoitora. Regaiwo ningotiwo kana paine hama dzinenge dzichifarira magitare tiri kungokurudzirwa kunzi kana vari ku praise and worship kunyange kwanakidza sei, if you are not part of the praise and worship usauye kupi kuno kuchingonakidzwa uri pauri kadai uine mamuvhu emadhensi ari chichi chingoitira uri paungori Ishe vanokunzwa uri ipapo. Hallelujah. Because ukauya kuno tikazinge takuzoita zvokuzobvisana zvinenge zvakuita kunge hatisi caring, but it's kana urina zvokunyatsotamba hai variko joinai group iri rinopractice, uyai mutambe, uyai muite muri kuboka iroro because ndo kwavo chaiko. But kana tiri kumabhenji kuti kana dai tanzwa kuti panapa panakidzwa ipulpit tinongotambira tiri kupi, tiri kwatiri ikoko, because pane pamwe paunozomboti pamwe pacho unenge usina kuzopfeka zvakapfekwa nevari kumberi, saka hazvizotiitira zvakanaka. Ingori kuda kungoisawo order, hapana chimwe, muzita raJesu, amen. Tinotenda Mwari. Regai ndidzosere nguva kwamuri baba mudeedzenyu munhu waMwari. Amen. Ngatiombererei secretary wedu atipazviziso. Amen. Right, inini contract yangu yaperera pano. Amen. Ndakuda kuti ndishiseja munhu waMwari, but as custom before ndagara pasi, I just want to acknowledge my wife Maikufa Kutizwi. It has been a journey together. We've been together for more than 20 years. It's not a journey. Ndoda kuito futi happy birthday to my son David. I think I Sunday school. I mean, he's turning 12 years today. Happy birthday to you, David. Amen. Amen. Right, church. Sorry. Oh, sorry, Anzi. Sumukai wakone Maikufa. Sorry. Sumukai wakone. Amen. Right, that is my sweetheart. Amen. Tinotenda Mwari. Amen. Church ndakuti tisimuke tese mutibatsire tuokam baba wedu achiuya kuzotora nzvimbo yake. Amen. Hallelujah. Vakafara chete ingoti maoko mudenga yaka kuna Jesu. Tigamuchire baba naMaikufa Kutizwi vanga vachicheya zvakanaka mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah. We have known each other for quite some time, since 2008 till 1998 till now.
Mwari vachitiitira zvakanaka. Tarisa munhu ari padhuze newe ngomuti waita zvakanaka wauya kuna She. Dzokorora zvekuti waita zvakanaka wauya kuna She. Kana mauya mese musingakwazisani musingasekererani mabva kumba chingozviitiraiwo mufundisi naye. Kune vangobuda zvekubuda zvekuenda kuchechi but chisekereranai muchiudzana kuti Jehovha unotida. Amen and amen. Ngatigare hedu pasi Mwari vachitiitira zvakanaka. Baba Masuka pamwe chete naamai nhasi havamo muno. Vanga vagadzirira kuya kuchechi pane 1 or 2 zvatiri kugadzirisa kumba. Vamo vese ndofunga ndina kuona kuti baba namai manhivi they are trying to assist kuti tigadzirise zvatiri kufanira kugadzirisa. Asi right. Muzita raJesu, amen. Dautenda Mwari nevese vakamira last weekend nebasa rese rakaitwa. Mwari vakuropafadzei, vakuitirei zvakanaka uye vakadya nyama yose kuti igorega kusara pano. Mwari ngavakuitireiwo futi zvakadini zvakanaka. Unogona kuiunganidza kaikashaya vanodya, inotozoda vanodini futi vanodya. Amen. Ndakaona kuti people were so they did justice to eat. Andinakuona kana chipisi chakadonha pasi chimbozviombererai maoko. Mwari verugare vachikudzwa. And I also enjoyed it when other kids were saying, Pastor, now I know how old you are. Zvimwe zvacho handichakuudzi yangu. Ndaiseka chimwe chimwana chakauya kwandiri. I think 4 years or so. Pastor, why didn't you marry my mother? That's Sunday school for you. They tell us all the files that munoita kumba. Vangani vane vana. Enjoy them before they are grown. That's the best age to enjoy them. Vana vanotaura. The other one said to me one day, do you know mommy and daddy were fighting? Fighting. Yo, my mom can fight. So they come and open all those profiles. Then chimwe chakamboya zvikanzi, Pastor, do you know we went to another church? And they say, what were you doing at another church? I said, Pastor, there at another church, we were greeted nicely. They always tell us the files. Don't think it can mean our hands, we cannot have our own. They will see and see, okay, panapa paneshirikuitika. Then chimwe chakati, Pastor, do you know we just bought new sofas? We have sofas now at home. The age to enjoy kids from 0 to about 9, 10. After that, they know how to keep secrets. You see what I'm saying? Around 4, 3, 5, they tell you very good stories. Zvazvinoreva kuti zvekuti dzimwe nyaya taurai vadi vasipo. Kana musikadi kuti dzisosvika kuno tauraivo vadi vasipo. Otherwise, mune matosheya nesu. Amen and amen. All right, nhasi taitirwa zvakanaka. We have 5 birthdays here present. Tina mai Losam vawedzerwa rimwe gore zvakare. Mai Mabuka, mai Loveness, mai Garai pamwe chete naDavid kufa hakutizwi. Tinoti happy birthday to you. Mwari vakuwedzerei makore akawanda. Varambe vachikuitirai zvakanaka. My birthday people just stand up so that kana vakukukorokotedzai. Ingosimukai pamuri. My love, that's my Garai. My Losam. My Babuka and Skona my Loveness. That's my Mabuka, my Losam, Wanemwana, my Garai, David Tark Sunday School and Skona my Loveness. Varuk Sunday School. Good. Ndinovaziva Mwari akuitirei zvakanaka, mukure zvakanaka. Next time titakakuisirai keke kuseri kweketeni uku. Mwari vachikudzwa muzita raJesu, amen. Nhasi zvakare Daniel Charamba, our only son, has come to church on his own. Aisimbouya akatakurwa naamai vake.
Ngatimufarirei muzita raJesu. Hallelujah. Pamwe chete namai baba charamba vari also in the house. Gogodengu tinokugamuchirai. Mwari vakuitirei zvakanaka. Vakauya kunoona muzukuru muzita raJesu. Amen. Ndaona kuti vanyabadza vana kudaidzira vatezvara vamai marufu wekunorth of ndekazi vakanova nashe zvakare musi weFriday. Saka mai marufu havapo pakati pedu, vakaenda kuZimbabwe kurufu. Mwari vachitiitira zvakanaka, tikavaona tivabatevo maoko. Amen and amen. Ndounongoti amen katotoenda kumba, makanyanya kunyarara. Hallelujah. How do I keep revived? How can I keep my mood? How can I keep going? Ndingaramba sei ndichingoenda. Regai ndimbogamuchirawo maimufundisi, ndagarisa ndisingavakwazisi. Ngovafarirawo muzita raJesu. Hallelujah. It's awkward kuti unokwazisa munhu wabva naye kumba. Itsika dzevanhu naye. Ine ndakaona kuti kune mamwe machechi ukaparidza usina kuti ndoda kukwazisa vice chairman pamwe chete nemunyori nemubati wehomwe, unogona kutodzingwa pachechi. Amuzari mamboona mapastor anobva kuma-dignified churches akukwazisa mu-vice chairman wepano pamwe chete nemubati wehomwe nemunyori. Mwari under 5 minutes achimbotsanangura zvemunyori. Iro vhangeri rakamumirira. Amen and amen. I have a race I must run and a victory to be won. Give me power every hour. Hallelujah. Ngatibatirane muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. There is a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be through. There is a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be through. There is a race I must run.
Lord, I need your power. I need your power. I need your power. Every hour to I need your power. every hour to I need your every hour to I need your I need your I need your I need your iti Mwari ndipei simba kuenderana nezviri pamberi pangu. Tsvaga Mwari vakupe simba rinoenderana nehondo dziri pamberi pako. You are running a race of life. Mwari ngavakupe simba rinoenderana nehondo dziri pamberi pako. Mwari ngavakupe nyasha dzinoenderana nezvakakumirira pamberi. Dziri kumberi munodziziva nezvakatimirira munozviziva. Ndiri kunamatira nyasha dzekubuda, ndiri kunamatira nyasha dzekurarama, ndiri kunamatira nyasha dzekudarika. Mweya washe, mweya washe, mweya washe, mweya washe, zarurai dangariro dzedu tione, zvinudzawo meso edu tikude. Muri Mwari vanotigonera, muri Mwari vakaema nyasha dzekubuda nesimba rokunyeketera zvipfeke Jesu weNazareta nesimba rokunamata nezita raJesu weNazareta. Mweya Mutsvene dzidzisai mwoyo yedu kuti pazvinorema Mwari tinoramba tinamata. Dzidzisai Mwari wamasimba ose upenyu hwedu pazvinonaka munoramba muri Mwari nezita raJesu weNazareta. Tinokuvongai mangwanani tinokuremekedzai muchinda wenugare. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ndaumbodzokera futi pamberi paMwari. Panobuda zuva, panosimukawo machallenges. Patiri kurarama upenyu hwatiri kurarama, uri kutsvagwa varume nevakadzi vanoziva Mwari in season and out of season, in good moments and in bad moments. Kune vanhu vanoti vakangotsunywa kana kurumwa nesvosve vanokanganwa mhando yaMwari vavanonamata. But shoko raMwari rinotiudza kuti tina Mwari wehondo, kureva kuti nesu vana vavo tinogara muhondo. Chatakaudzwa ndechekuti victory is certain, but dzinosimuka hatidzirambidze. Asi kana dzasimuka, mwana waMwari ngaakunde. Rega kuva muKristu anokurumidza kuzungunika kana kusheka
kupfekwa nehondo dzevana vevanhu, pari kusimuka mafungu, sinjwa chiyero chekutenda, pari kusimuka hondo, iwe simudzwa nenyasha. Ndinoda kumboti tinyengeterere spirit of victory, mweya wekukunda, pari kusimudzwa hondo dzevanhu, iwe simuka pamusoro padzo, pari kusimuka. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, Satani haana kuzorora, uye nyika haina kuzorora. Zvazvinoreva ndezvekuti mwana waMwari simudza kutenda, uboti ini ndakabva kunashe uye ndichazoenda kunashe pamazuva angu epanyika, ndinokunda hondo dzevana vevanhu. Hakuna paunorwa hondo dzinosimuka mumweya, dzinosimuka fizikali, dzinoda vanokunda. Tiri kurarama nemakristu anokurumidza kuchemedzwa nevanhu. Ndiri munhu wandiri kutaura naye, vanyika ngairege kukupa misodzi, asi paunofanira kuchema, simudza kutenda. Timboti Mwari tiranga, kuti mai makana mutimbire ndinoramba ndichinamata. Rega kuimba eze hymn oro eze song, ngazvipe pamoyo kuti hazvina basa kuti zuva rabuda here kana harina, mombe dzabereka here mumatanga kana hadzina, nyika yandisekerera here kana haina, vanhu vandigamuchira here kana havana. Ndina Mwari wandakafanira kunamata. Kune vanhu vanonamata kana vanhu vachivafarira, kana vasingachavafarira havachanamati. Kune vanhu vanonamata kana mafiriji aine nyama, kana mafiriji asisina nyama havachanamati. Kune vanhu vanonamata vaine zvokudya, vakashayiwa zvokudya vanomira kunamata. Asi mhare dzakagara panheyo dzekutenda dzakakunda hondo vasina zvokudya, vakakunda hondo vasina zvekupfeka. Kune munhu anofanira kusimudza kutenda mangwanani ano, ari kuti ini ndinonamata Mwari in season and out of season. Ndinonamata Mwari in abundance or with nothing. Kune munhu wandiri kutaura naye mangwanani ano, vamwe vakatobva panzvimbo nekuda kwemamiriro ezvinhu, vamwe vakatoramwa nekuda kwemamiriro ezvinhu, vamwe vakatosiyana nazvo, but ndiri kuti Mwari ngavanamatwe nekuti ndiMwari. Mapisarema 61 verse 22, 61 verse 2 inoti chimbonditoraiwo kudombo rakakwirira kundidarika, kana dzangu hondo dzandiremera, chindisimudzai ndiende to the rock that is higher than me. Kureva kuti kana tachemedzwa tinoenda kuna Mwari, kana tadenwa tinoenda kuna Mwari, kana taremerwa tinoenda kudombo rakakwirira kutidarika. Asi hakuendwi nembwende dzinochema, kunoendwa nevarume nevakadzi vanosimudza kutenda, vanonamata in season and out of season. Akuendwi nembwende uku, kunoenda varume nevakadzi vanonzwa kuti mantiri, mweya wangu unofanira kurumbidza Mwari. Timboenda pamberi paMwari, tiimbe tese tikosvika panguva yekunamata. Rega kune vanhu vandiri kutaura nayo, rega kunzwa kuti hazvisi kuita, inzwa kuti zvinoita nekuti Mwari variko. Ndinoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndinoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, aiwa ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, mama dzangu ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata, inini ndoramba ndichinamata,
One more time. Riba! Ribate! Lehu! Leuzele!
Leutsele. Ori baba sitare you. Can you sing with me?
Jesu Sene Sene Ishemutsene Yemutsene Yesu Tati Mutsene Yemutsene Yesu Mutsene Just say something unto the Lord. Bwana izvira unotaura pamberi paMwari. Moyo wako ngauvhurike uwane zvaunotaura kuna She. Ngowana mazwi mashoma unotaura kuna Mwari mangwanani ano. Imi Mwari muridzi weupenyu. Tinovaimbutswa nemi Mwari. Tinorangarirwa nemi Mwari. Hondo dzedu dzinodiwa nemi Mwari. Ndimi munomutsa moyo yedu Mwari. Ndimi mupi wesimba. Hakuna hondo inokurwa nesu ikakunda. Kana angamira munzira yedu Mwari pamwaka wedu. Imi Mwari wedu muridzi weupenyu wedu. Muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu Mwari. Ndakutendai Mwari. Ndakupai mbiri yose. Muzita ra Jesu. Amen. Hallelujah. Chimboomberera Jesu maoko. Ngatiomberei zvakare pamberi paMwari. Chimboomberera Jesu maoko. Tibataridze maoko. Tichitenda praise team. Tichitora nzvimbo dzenyu. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Tenda Mwari mangwanani ano. Nenguva yavatipa yekuwana nguva yekunamata. Mwari verugare vachikudzwa. Tiverengerwe shoko raMwari kubva kuna Isaiah chapter number 57 verse ya 15 namapisarema 8 verse ya 90 namapisarema zvakare 60 verse 61 verse ya 2. Isaiah chapter number 57 verse 15. For thus says the high and lofty one who inhabits eternity, whose name is holy. I dwell in the high and holy place, with him also who is of a contrite and humble spirit, to revive the spirit of the humble, and to revive the heart of the contrite. Isaiah chapter 57 verse 15. Nokuti zvanzi noakakwirira ari kumusoro, anogara mukusingaperi, ane zita rinonzi dzvene, ndinogara pakakwirira nepanzvimbo tsvene, uye noune mweya wakapwanyika anozvininipisa, kuti ndiponesezve mweya unozvininipisa, ndiponesezve mwoyo wakapwanyika. Mapisarema ande kuna Psalms 80 verse 19. Verse 19. Turn us again, Yahweh, God of armies. Cause your face to shine, and we will be saved. Tinodzoserazve, Jehovha Mwari wehondo, penyesai chiso chenyu,
isu tiponeswe. tiverengerwe kuna Isaiah 61 verse 2. 61 verse 2. Isaiah 61 verse 2. Nokuti ndiparidzire gore rengoni dzaJehovha nezuva rekutsiva raMwari wedu kuti ndinyaradze vose vanochema. To proclaim the year of Yahweh's favor and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn. This one is the same as our theme scripture. Kune vanga vachibatanidza Luke 4 verse 18. Bada kuverengerwa zvakare kuna Psalm 61 verse 2. Psalm 61 verse 2 as well. From the end of the earth, I will call to you when my heart is overwhelmed. Lead me to the rock that is higher than I. Ndichadana kwamuri ndiri pamugumo wepasi, kana mwoyo wangu waziya ndiperekedzeiwo kudombo randisingasvikiri. Hallelujah. Hallelujah. Ndikuda kutaura nenyaya yekurevivwa of the journey of Christianity. Kune vanhu vanonamata kunesu takatenda munashe. Hatisu vanhu chete tinoshanda kana kuti tinorwiswa naSatani. The devil does not work with the ordinary that is already part of him, but he works with people that are striving hard to be good. Paunenge uchiedza nepaunogona napo kuita zvakanaka, rwendo rweupenyu rune mahambu, ma-up and down. For you to continue to thrive, you must be someone are very determined to fight. Vanhu vakawanda vakaropafadzwa naShe, asi havana kusvika paropafadzo yavo nechikonzero chekuti vanokurumidza kuramwa. Vane tsika yekuti zvinhu pazvinoita sezvisiri kuenda kusaidi kwavo vanoramwa. Pazvinoita sekuti zvaakuvaomera, they quickly give up. Kune vanhu vanoda kuseva during nice times. Vanhu vanorarama upenyu hwekuti kana zvinhu zvakanaka anenge ari right, zvinhu zvikashata they back off. Hakuna marriage yauchararama, hakuna life yauchararama, hakuna relationship yauchararama, hakuna basa rauchashanda, hakuna chinhu chauchaita chisina disappointment machiri. The only way you can be able to survive, kuti paya paunofungidzirwa nenyika kuti takutsika-tsika, tapedza newe, woona shasha iri kufamba, smart and strong, wonyatsoziva kuti munhu uyu anogona kumutsa mweya wake, kuva necapacity yekumutsa mweya wako kana kumutsa your inspiration inofanira kunge iri stronger enough than any discouragement. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, hapana pazvakanyorwa kuti tichararama upenyu huri smart. Asi mukurarama kwedu, moyo wedu unofanira kumutsiridzwa. You must have my scriptures, my songs, even vanhu vanokubatsira panguva yekuremerwa kuti moyo wako umutsiridzike. Ukatarisa Paul achifamba achiparidza, anoti aparidza kuvaKorinde, oparidza kuvaTesaronika, oparidza kuvaGaratia, oparidza kuvaEfeso, anoti atifambe ovanyorera tsamba achiedza kumutsiridza mweya yavo kuti aizviziva kuti vhangeri varigamuchira. Asi vhangeri iri rikashaya chinomutsiridza, rinofa.
ndopaunozoona kunyora kuvaGaratia pachapter number 3 vhesi ya1 oti ndianiko akakuroyai imi vaGaratia akakubvisai pakufamba zvakanaka, kureva kuti Pauro aitozviziva kuti kana ndadyara ndinofanira kudiridzira, otherwise mwoyo uyu haurarami. Vazhinji vakarega kunamata havana kurega kunamata nekuti havana kutenda, vakatenda asi vakashaya rumutsiridzo. Havana kuwana chimwe chinhu chakanomutsa kutenda kwanga kwamavari. Kutenda kwakanorara hope dzikava hope dzeupenyu hwese. Unoona kuti pamwe pacho unonamata zvinhu zvichiitika, uchipfuura nemimiedzo uchidarika, uchisangana nepanorema uchidarika, inyaya yekugona kukirieta capacity yekukurudzirika. Bible rinoti David encouraged himself, kureva kuti kumutsiridzwa pamwe kunoda vanhu, pamwe kunoda mascriptures, pamwe panoda iwe wega kuzviona kuti pandasvika apa ndikaramba ndakadai hapana kwandinoenda, wozvimutsiridza. Chikristu chinoda inonzi reviving time and again. Moyo wako unoda some refreshment, unoda to be inspired, unoda kukurudzirwa, unoda pamwe pacho unoda kukurudzirwa, pamwe pacho unoda kuzvikurudzira, pamwe pacho unofanira kuziva kuti life is not about you only. Kune vanhu vane chindini chekuti iye pachezvake ndiye the most important person, vamwe vese havana basa. Ndaibvunza umwe munhu achiti mufundisi handichanamati, ndikati sei uchinganamati? Zvika ndakaenda kuchechi yekutanga vakanditira makuhwa ndikabuda, ndikaenda kuchechi yechipiri pastor vakanditsura vakandiudza zvandaisada kunzwa. Ndikati is there an agreement that you and the pastor must tell you what you want to hear? Ndikati yechitatu, zvikanzi yechitatu hapana maimuvhangeri vanga vaine dzungu. Ndakabuda muchechi imomo because handifariri vanhu vane dzungu around me. Asi iye haaoni dzungu riri maari rinomuchinjisa machechi kunge mashetsi. Anoona dzungu riri pavanhu vakamutenderedza. Pakunamata kwedu, life is not about you only. It's about everyone around you. You must know kuti kana ndikadiscourageka, kana kuti mugrupu mukasabuda zvakanaka, it's not like others are wrong. Pamwe pacho ini ndini ndiri wrong. Chechi yaJesu halo. Even in a relationship, ukapindamo uine ukama hwekufungidzira kuti pese pazvashata uyu munhu uyu ndisatani chaiye. Pano mwana unotodwa kutaura kuti hanzi pamwe ndakakurumidza. Hauna kukurumidza, it's normal. Pakufamba kwedu tinotsiurwa, pakufamba kwedu tinoremerwa, pakufamba kwedu tinopfuura nepanorwadza, pakufamba kwerodi pane makata, pane materu, pane zvinobaya, pane mahambu. It's part of life. Kana ndasvika pane hambu, ndinomutsiridza mweya wangu woenderana nezviri kuitwa mazuva iwayo. Vana Danieri vaitotenda vari munyika yeutapwa, vachitotenda varimo, kureva kuti vakamutsurudza mweya vavo kugona kugara muBhabhironi, vakabviswa kuIsraeri, havana kufa. Mukristu gona kurarama mumaenvironments akasiyana siyana. Senge gurupu rinoimba praise team iri ne problem. Pangoya munhu ari kugona kuimba kumudarika atopoekana, ada kuramba ari number 1. Hanzwa here pastor vanotoziva kuti kana ndiripo inini ndikoti president worship isimuke. Hazvishandi zvichidaro, kunoyo dzimwe dzine nyasha kukudarika. Zvinzwisise izvozvo kuti kana ndaona kuti chipo changu pachaisimbonyanyokosha chareruka bichana, ndinodzokera kuti akambondipa chipo, oti Jehovha chimutsurudzai moyo wangu, kwete kuti you exit. Mukunamata amudi maquitters, moyo yedu ika. And I want to tell you this, hakuna munhu anorarama minus discouragement. Hakuna munhu anorarama minus rejection.
Tese at one point we get rejected. Tese at one point we get discouraged. Tese at one point we get to be rebuked. It's an attitude that can you revive your spirit. Hakuna kana munhu one anondiudza kuti mufundisi I've never been rejected. Pane pamwe paunonyatsosvika unyatsoona kuti panapa handina kugamuchirika zvakadi zvakanaka. Haudi kuudzwa kungoona kuti nhasi inini handina kugamuchirika zvakadi zvakanaka. Asi nyaya haisi yekuvhara door and quit. Unotonzwa mapisarema achinyora achiti kana moyo wangu warwadziwa ndatadza kuzvigamuchira, chinditorai ndiende kudombo rakakwirira kundidarika, kureva kuti pane pandinoremerwa semunhu, pandinoda kuti mweya washe undisvitse. Hapazi pese panoshanda wisdom, hapazi pese panoshanda education, hapazi pese panoshanda mari. Pamwe panoshanda simba ramweya mutsvene kukumutsa kubva pakurwadziwa. Ndino research zvakanyanya pamamarriage. Mukaona vanhu vese vanopanana magifts avo, hazvirevi kuti everyday magifts. Kune musi unotonyatsomaranwa chaiko chaiko, kunyatsoona kuti nhasi tataurirana inonzi to cash talk. Monyatsotaurirana cash talk, momarana, mapedza momutsurudza rudo rwenyu rwodzokera kuya, mambopedza kumarana. Pamamarana mubva magadzirisana wozoti apa handipadzokorori futi. Asi muchipfuurira pamberi nekuenda kumberi, nekubika sadza mese, kudya mese, kufamba mese, mambopedza kumarana. Ndo yakatambwa naDhavhidhi naMwari. Dhavhidhi atora mukadzi waUria kwakurohwa neshamhu naMwari. Apedza kurohwa wozonzwa Dhavhidhi akutenda kuna mapisarema, atomborohwa neshamhu, akamutsurudza mweya wake, akagadzirisa unhu hwake. Iwewe kana waremerwa, mutsurudza mweya wako, gadzirisa unhu hwako. Do not quit Christianity. Pamwe pacho hazvinei kana nekutadza. Chinhu chinonzi transformation chinouya nechinhu chinonzi limitation. Ukatarisa butterfly, before it becomes a butterfly, it's get limited. Ukatarisa a baby azvarwa mudumbu ramai vake, anenge achifamba, muchitomutarisa kuti uyo aenda kuleft, uyo aenda kuright, idzo dziri kukika wena. Asi musi wadzinoberekwa hadzikiki, musi wadzinoberekwa hadzifambi. Pane imwe nguva yaunofanira kumboita lie low. Muri kunzwa zvinoita? Rega kugara kutarisira kuti unogara uri celebrity. Aiwa, pane dzimwe nguva dzaunombofanira kuita lie low, kumbova a nobody for a season, uchitransforma. Can I repeat this? Muchikristu pane nguva yaunomboita lie low. Even pama finances chaipo, harisi rese zuva ramunoti mukasvika mushopu motenga, pane nguva yaunoita lie low. When the buying power is out, when you know I cannot buy, I don't have the buying power, it doesn't mean you are poor. No, you are just transforming. Urimu waiting season, urimu time yekumirira. Ipapo panguva yekumirira, mutsurudza mweya wako, ureke kufa. Makambozviona here kuti muupenyu pane nguva yekumboita lie low, yekuti zvinhu zvinombomira so. Ende muupenyu pane nguva yekukudzwa, pane nguva yekuignorewa. Maseasons eupenyu, pane nguva yamune muchinzi tinawo mutekwatekwa wedu, vice chairman wedu, kwozoita mazuva ekuti vanhu vanokukanganwa, newe wacho unogona kumbozvikanganwa, upenyu hwombova flat. Kunyarara chako kunoti upenyu mazuva ano hwakadi hwakanyarara. Jesu anongonyorerwa machapter mashoma kuri kuti ane mamwe mazuva asina zvaakaita. Achitoripo panyika, ari panyika yevapenyu, kune mazuva dzakaswera dzakagara dzisina zvadziri kuita. Kwoita mazuva aitwa mamiracles. Life haisi hyper active every day, kuti things have to happen every hour and every minute. Pane nguva yekuti zvinhu zvinomboita lie low, kunyarara so. Ipapo ndo panoratidzwa mwoyo wakamutsurudzwa. Ndaitaura nemwe shasha zvikanzi mufundisi mazuva ano Mwari havasi kutirangarira kumba kwenyu.
kwedu ndikati wakadiko Mwari kanzi mufundisi takatenga imba tikatenga motikari 2 tikachinja furniture saka but mazuva ano hazvichafambi ndikati pamaitochinja kune vanga vasingachinji vamwe vakumbochinjawo imi mbodzikamai nguva yenyu ichauya Mwari ndiye munhu wese haurambi uchingoti nhasi wachinja mota wachinja furniture wachinja hembe pamwe pacho Mwari vanombokusiya uri wega kuti umboita lie low vachimboitawo zvimwe kumwe. Ndosaka uchiona kuti munhu asingagoni kumutsurudza mweya wake haapururudzi pamichato yevamwe haapururudzi panotenga vaimwe motikari anenge achingoti zvese ngazviwe kwandiri zvese ngazviwe kwandiri zvese ngazviwe kwandiri but even baba vane vana vavo ndine vana 3 kumba handigoni kuti nhasi nangoigirawo chocolate mangwana nangoigirawo chocolate ayo pane mwe musi waunoshayawo tichimboisawo panext. Saka nzwisisa pakunamata kwako kuti kana wasvika panguva yekuita lailo mutsurudza mweya wako urege kufa. Kuna umwe munhu utokanzwa aitaura nendimi so antaura dzine mahaifeni nemakona mazuva ayaya anenge aine nyama kumba mazuva zvinomboti zii anobva angotozi haagoni kumutsurudza mweya wake. Do you know kuti vanhu vazhinji vanotaura nyaya yaRuth vanotaura nyaya yaHana only pakachapta kaya kanonzi Hana akabata mwana makore esaya paanga akamirira there was no activity there was pain muri kunzwa ndodera pasina activity. Nzwisisa kuti muupenyu kune seasons of no activity anouya season iwayo even my relationship haisi pese pane pachingonzi darling dear waswera sei muchisenderana mameseji pamwe pacho kushaya zvekuita. Iyeyewo wakaudzwa svondo rakapera akakwana rarama neiyi. Ndakazombobvunza mumwe munhu zvikanzi mufundisi ndoda hangu mukomana anondisendera 20 mameseji ndikati pazuva ndikati ane achiita basa rei rekuswera akatarisa foni. Varume chaivo vanoprovhaida kumba vanongoti maswera sei mamuka sei vachibuda wozoti maswera here kana kusatoita ungouya nechingwa zvino vanongoswera achitaipa anoshanda nguvai pamwe anoshanda nguvai unodya I love you here iwe you don't eat I rudo you eat food. Saka pamwe pacho idzidza kuti pane anonzi quiet moments. Bible shoko raMwari handiziva hangu vaprofita vari kuparidza mazuva ano anoti when I see your face I prophesy but ini ndinoziva kuti Elijah aigona kuita 5 years asati aprofita asi achingori muprofita kuti pane mazuva iye muprofita but hapana chekureva anoritaina uprofita hwake akanyarara. Ena unovereka the book of Elijah unonzwa chinzi Elijah akaprofita umbonyarara Jeremiah anoprofita umborara ava vanoprofita mazuva ese handisi kuti Mwari wacho anotaura nawo every secondary but vakanyorwa pasi vaisaprofita every Sunday. Pagore unonzwa chinzi Nathan the prophet akaprofita paya paanoti kuna David watora mukadzi waUria akanonyarara iye ari muprofita muguta. Handisi kuti venyu vamunoendera pasi pemuti ava vanenge vari wanepi vhangeri racho iroro ndosaka vachizotaura kuti wakapfeka masokisi eblue because zvekudenga kune kusisina taakutaura zvepanyama zvekudenga kune kudi kusisina. Saka mweya wako ngaudzidze kuti kunyangwe Mwari vasina chavataura nhasi hazvirevi kuti havasisiri Mwari vanoramba vari Mwari pane nguva yekudi yekumboita lailo. Mwari vanoramba vari Mwari. And when God speaks today does not mean he will speak again in the afternoon. You may spend 2 years vasina chavataura itori season iyoyo mweya wako unofanira munozari kune vanhu vanofarira hyper life yekungojamba pamwe pacho that's not the word of God says mweya wako when you meet a discouragement when you meet a stumbling block when you meet a challenge, you need to be able to survive. Hakuna vanhu tu vanodanana, vanongodanana chete kana pasina problem. You can only prove you love a person in a situation isiri favorable.
nekuti in a favorable situation everyone can do it. Can I repeat this? Kana uchida kunyatsoona kuti une shamwari here basa ngaripere, kwete izvezvi muine mari hauna shamwari. Pane nguva yekuti when the spirit is down, when everything is against you, then you can tell who loves me. Why? Because that time inoda vanhu vanoona zvisingaoneki nevanhu vese. What are your eyes seeing? Meso ako ari kuonei. Ndine vanhu vakawanda vandinogara nchimvu pakutenda kwedu chinonzi kumutsurudzwa kwemweya kureva kuti watombokanganiswa. Haumutsurudzwi kana usina kudi kukanganiswa. Saka paunokanganisika nemasituations, moyo wako ngaumutsurudzike. Ukasava the spirit of being revived, you perish. You know, kune vanhu vekuti they behave like fire made of grass. They shine, they are high and bright, but only for minutes. Then there are people who have a character of charcoal. It burns slowly and it's effective. Do not be excited nezvinhu zvisingalast. Moyo wemunhu ukapwanyika, chinonzi muKristu kukwanisa, unonzwa Bible richitaura chiti, he revives the humble. Humility is a requirement for your heart to be revived. When you are proud and self-centered, you are not able to be revived. You perish. Anyone who can be revived is someone who is humble. Someone who can acknowledge kuti inini ndiri ndega pane zvandisingagoni. Asi Mwari vanondigonera. But if you are self-centered, uchifunga kuti iwewe ndiwe une yese, ndiwe unoziva zvese, pauri pane zvese. I always say this to people. Mukaita ine argument, mukasawirirana. Chinobatsira kumutsa mweya wako kufunga kuti iwe ndiwe uri wrong. Kwete kufunga kuti you are owed an apology. Can I repeat again? Kana tikaita ine argument tiri vaviri, chinobatsira kuti moyo umuke kufunga kuti inini ndrichida pane pandakanganisa. Anyone who can accept that they can err, they can be revived. Anyone who doesn't think they can err, they can die. Let me give you this illustration. David akatora mukadzi waUria, akauraya Uria. Netsenhano yakwaari omuti, mambo, kune muguta menyu, mune mumwe munhu, aive nemakwai akawanda, asi akatora gwai remunhu mumwe chete, kumunhu aive negwai 1. Akariuraya, akaita pati neshamwari dzake. David akati munhu iyeye ngaaurayiwe, haagoni kurarama muguta mangu. Nathan akamunongedza nechigunwe. Bible says Nathan pointed at the king. Akati, it's you, my Lord. David aive nemukana wekuuraya Nathan kana kumuitira zvinhu, asi anonotora ozviita benzi, obvisa rigaria ramambo, onopfeka magumbu, onoita 3 days achiumburuka mumadota. Akazviona kuti moyo wangu wapwanyika, ndinoda rumutsiridzo. Ari kudurunhuru remadota, David anoti kuna Mwari, ndirovei neshamu yenyu, musandirova neshamu yevanhu. Regai kundiisa muruoko rwemaJebhusaiti kana rwemaFilistia, asi ndirovei imi saMwari, nekuti ndatadzira imi. Moyo wake wakatenda kuti ndatadza. Mwari vakamuregerera, vakamupa punishment nhatu, 4. Yekutanga, there will be rebellion in your house. Paanenge akunofa ndo pamunoona kuti mwana wake mukuru Absalom anonozvigadza pachigaro instead of Solomon. Chechipiri, anonzi madzimai ako achararwa navo masikati wazvita manheru vanhu vasingaoni, ndo paanosvika Zikilagi yatsva madzimai akararwa navo. Chechitatu, you shall not build the temple, your hands are dirty. Yechi4, you shall remain a man of war till you die. Asi haana kubviswa pachigaro.
Why? Hwana yake yakarova akaziva kuti I have erred. Mumwe mambo anonzi So anoita chivi chidiki diki chekurega kuuraya mombe dzakakora dzaakanga anotora kuvaFiristia. Obvunzwa nakunzi iwe naSamueri, ndiri kunzwa makwai ari kuchema. Chii chaitika? Zvikanzi ndakazvichengetera kuti ndigozobayira ishe wangu chibayiro. Nechikonzero chekuti haana kubvuma kuti atadza, anonzi umambo hwako hwaperera pano. Moyo ye chinotituma kuva revived is that ability to know kuti I have erred. Inini ndaita mistake. Haisi wisdom kana uri muKristu kuzviziva kuti watadza wonotsvaga mavhesi anokuitira zvakanaka iwewe. Kujustifya kutadza kwani kwako, moyo wako haugadzirisiki. Izvi zvinoshanda kuna Mwari, zvinoshanda even in our personal relationship, man to man. Munhu asingabvumi kuti anotadza haashandike naye. Nekuti pese patadzwa ane mutadzi asiri iye. Pese pakangoitika problem, mufundisi munoziva hangu kuti inini handikadzi handinetsani nevanhu. Ini mufundisi munondiziva kuti ndiri angel cha. Ndo paanongotangira. Hapana paunochiti baba ndiri kunetsana nehama iyi. Handizivi kuti ndini ndatadza here kana ndiye. It's a statement iri open, iri kubvumira kuti neniwo mufundisi ndinotadza, asi chitigadzirisai zvichida ndini ndine mistake. But unotaura kuti mufundisi vanhu venyu vaya vatanga, imi munozviziva kuti ida hangu ndigere zvakanaka nevanhu handikanganisiri munhu. Anotouya ari in a winning position. Bible rinoti he revives the humble. People who have a mixed spirit, vanhu vane murangariro wekuzvideredza. Kana moyo wemunhu pakunamata kweduka, we will never remain Christians. Kana tisingagoni kumuka pane zvinenge zvatiwira. Kuti pane here zvichatiwira, it's 100% certain. It's a certainty kuti mukufamba tine zvichatiwira. Asi pane zvinotiwira, moyo yedu ngaimuke. Bible rinobva ratoti tikava nemumwe pakati pedu anoti handina zvivi, anoreva nhema. Kureva kuti isusu tinotadza, asi mukutadza kwedu we must be able to acknowledge kuti ndatadza and repent and able to be revived. Chatadzisa, munoziva kuti machechi ari kuita mabreakaway. Vanhu vari kubuda mumachechi, vanhu vari kubuda mumarelationships nekungoda kutadza kungoti nikuenda kungonoti sorry. Apa ndaresva mudikani. You know, kana paine chinhu chiri kurwadza pakunamata ka, tiri kunamata nevanhu vanopreacha forgiveness, ivo vasina vawakamboregerera. Unonzwa chinzi church board yakatsemuka nepakati. Varume vopedza kuti uyai tikuitei deliverance, tikunamatirei. Vanokunamatirai chii? Ivo vasina chiri mavari chinoratidza kuti vanonamata. Kunamata kwezvokwadi kuva necapacity yekuti ndatadza, ndine urombo mumwe wangu, ndiregererewo. Asi izvezvi ndichitaura kudai so, ngatimbodzokai kumba kwenyu chako kwamabva, makagumisira rini kuitana sori? Umwe akakanganisa anonyarara kusvika zvakanganikwa. Okanganisa futi onyarara, okanganisa futi onyarara. Ndo zviri kukonzera BP. Dai vanhu vaigona kuti sori ka, ndofunga kuti vanhu vari pama chronic medication vaita vashoma. But nekuda kwekuti munhu anoramba achikanganisirwa repeatedly, iye haagoni kuita let go. Amukanganisira haagoni kuti sorry. Anodzimara ane concentrated pressure inoresulta into chronic diseases. Because izvezvi zvika kune imwe shasha itori ne 3 days haisi kunyatsodya zvakanaka, haisi kunyatsorara zvakanaka, yakabatirira payakatadzirwa. Unoswera wakadai so. Unoita kunge uchaputika uri wega, misodzi ikabuda, ukabuda madziwa, ukambobuditsa rurimi, ukagara pasi. Uri wega so. Ukapinduka nekurefti ukambotsika madziro pa, ukambohedha mubhedha, ukamborasa piro, ukatora piro, dziri hasha dziri mumunhu.
zvandikutaura izvi zvinoitwa nevanhu vakawanda, kufamba-famba, kutadza kudya, kutadza kurara, kutadza kufema chako, unenge uchifema unge mombe wakadatirira pachinhu. You can't revive your mind. The Bible says renew your mind. Each and every time you must renew your mind. You must be able to regenerate energy through forgiveness and going to the throne. Ini chinhu wari chandinonyatsonzwisisa, hakuna munhu anogona kunamata for 30 minutes akatsamwa akapedza prayer akatsamwa. When you pray, you give up everything. You surrender it to the Lord and you get relieved. Unotoona kuti kune munhu anotsamwa zvekuita 5 days asina kupinda prayer room, akatsamwa. Kuputika chako munhu anenge akatsamwa. Chakamutsamwisa ka haisi nyaya yekuti atadzirwa, inyaya yekuti iye ndiye atotadza. Kwete kuti atadzirwa, iye ndiye atotadza. Mufundisi atadzei? Atadza kuregerera. Bible rinoti forgive. Iye atadza kuregerera. Even if akanganisirwa, but atadza kudi kuregerera. Ndaiudza mumwe munhu, kandi mufundisi zvinoitawo here izvozvo kuti murume mukuru angadai? Ndikati iye haichadzoreki. Izvi ndo zviripo, zvatoitwa. Kuzvida kana kusazvida ndo zviri paground. Saka imimi muchatsamwa kusvika rini? Hanza mufundisi ndopedzerana naye, ndoda kutopedzerana naye, achandiona gore rino rese nendichimupanicha. Pauri kupedza gore uchikrafta nzira dzekupanicha munhu, iwe wacho une uchifara here? Do you know one thing that I've seen? Munhu wese anorowa munhu 1 shamu anozvirowa 2. Munhu wese anoitira mumwe munhu utsinye anozviitira utsinye. You can never successfully cause pain to someone without yourself, especially in my relationship. Paya paunenge uchimuratidza kuti wakatsamwa, izvechiwa unenge wakatsamwa zveshuwa, ndopa unenge uchizopinduka usiku kuti azvizive kuti hauna kurara, uchipinduka zvine simba kuti anyatsoona kuti hauna kukotsira. Ukapinda bathroom woflasha toilet kuvhara door uchirovera kuti munhu anyatsoona kuti une hasha. Is it not also self-punishment? Because uchivhura uchibuda kubathroom door rinonzi bwa, wofamba uchifamba unge musoja, uri kuzvipanichirei nguva yekurara? It's not only him. You hanzi ndati atomuka, zvinoti pauri kumutsa munhu wakamuka kudhara, haugoni kumutsa munhu wakarara. You see what I'm saying? Saka it's those things. Revive your spirit. Be able to indonotarisa hangu indinopinda mukanzelingi ndichiona vanhu vakatsamwa. Pain inowanda kune plus zvinotipenda nemunhu wakatsamwira. Dzimwe dzinokotsira, iwe ndoonenge uchishanyarika umwe akakotsira. Ukatenderera nekuleft, ukatenderera nekuright, unyatsoona kuti shasha iyi haisi kuzviona iyi, yakarara. Iyo zvizvi munhu wakatsamwira wauri kustrikira kudyaka, arowa breakfast nemazai, achanorowa lunch, achanorowa supper, iwe makatsamwa. Ini ndakatozvidzidzisa kuti kunyange ndikatsamwa sei sadza rangu ndodya. Ndorida rakakwana, hapana musi wandinotsamwa zvekurega kudya. Mazuva mashoma ekurarama. Inini kunyange ndikatsamwa sei, ini sadza rangu ndinodya. Ndinotorega kana ndarwara, kana kurwarirwa nemudikani wepadhuze. Izvo zviri beyond my control, ndo pandoenda prayer room. Kwete kuti even mukandiitira makuhwane ngei panapa kana mukandiisa pamastera, ini sadza rangu ndodya. Ipapa handikanganisa. I eat my meal zviri decent. Because unotozoona kuti mamiu aunoskipiswa nevanhu ka angonoti half of your lifestyle. Muri kunyandirira? Saka ingozvidzidzisa kuti kunyange munhu akakuitira sei, rova sadza rako, womwa tii yako zvakanaka, zvinobatsira. Kunyatsotora chikafu chako, ukaona vakuti ukatsamwa unobva watoguta, ndopa unotanga kuita ma-acids, taakukonzeresa ma-ulcers, taakukonzeresa, uri kuzvikuvadza. Wakatsamwa kudaro wogadzira kapu yako yetii, worova chingwa chako majarini nejemu, worowa masikati, wobika kasadza kako kanopisa, kana karaisi kana kasineki, manheru wodya futi rimwe, hauna pressure. But ukaita 2 days wakatsamwa, ndopa unotanga kuita ma-wrinkles munomu.
une 32 years chiso chako chato ne 52. Ndakamboita imwe incident tichinamatira kuwadzana extension. Mukadzi akaita boyfriend, murume bva atsamwa bva azvisungirira. After 1 year bva watochatiswa futi pasame church, afirwa asunungurwa. Saba kutozvisunu afirwa asunungurwa ndo zvinotaura shoko raMwari. Rinongoti afirwa asunungurwa iyo pakaita anofa pakati pedu tototsvaga wari singo tovabatanidza. Ko afa kana iwedu pake pekufamba papera imhosva. Uya waakazvisungirira uya akangonoita patient kuti ngapamboitwe maprocesses ichi ese. After 1 year mukadzi uya kwakuenda namufundisi kuti baba ndazowanawo munhu uyu. Iye ndiye akakonzeresa uya kuzvisungirira. Ava kutochata. Even ukambunga ngozi but vari kufara. Ko kana anobva aenda pamberi paMwari Bible not come let's reason together. Obva anokumbira ruregerero ngozi yabva yarambidzwa nedenga otosara vachifara iwo afa. You hear what I'm saying? And akazvisungirira atovigwa ende parufa zvinombotaronza azvisungirirei. Yaingofamba semahunga. Mukadzi wacho aitochema baba ningi mandisiya kani. Wandisiya naniko. Iye ari kuziva kuti shasha yabaya ikuru kuuya umwe. Atoripo kare handisi kutsvaga aripo pastandy. Chaitika chii? Inyaya yekutadza kureviva mweya wake. Uya aita musikanzwa iwe unongosuduruka. Uri kufirei? Apa ndinombobvunza uri kufirei? Uri kufirei? Ende uchingofa. Iyo zvizvi ndakanzwa kuti vatori vese vatova vhangeri iwe uri kumakuoko. Izvezvi vanotoshumira vatori mavhangeri iyo iyakurugai ndiyo vari kutemba akauya toenda nekuti havana kufa vatori nemukana wekutendeuka nemukana wekuenda kudenga uripo. Bhaibheri rinoti mutadzi akatendeuka ngirozi dzinofara. Kureva kuti uyu anogona kutotendeuka ngirozi dzikafara iwo wabaya. Pamwe pacho revive your spirit. Don't give up. It's a strength kumutsurudza mweya wemunhu. I need to tell you this. Pakunamata kwedu, even ma finances chaiwo, zvinokupai mari, pane nguva yazvinozojairika zvorega. You need to revive it. Murukunzwa ndezvezvanangura. You need to revive it. Ukaita course 1. Zvakava nevanhu vakatanga kushandisa type, inonzi typewriter. Akasadzidzira computer basa rinopera nekuti typewriter haichawanikwi. Kwakuwanikwa chi? Computer. Andidika saka you revive even my skills. Ukasa revive unodi unofa. Even madzimai ndo vanoziva kurevive. Ukaramba uchipfeka mapfekera aitwa kudhara ekupisa bvudzi nedombo, izvezvi uchionekwa uchipisa bvudzi rako nedombo, unosiiwa. You revive. Ukati fambe continuity ichi you revive. Murukunzana mota dzakanaka 10 years ago hadzisina unaka nhasi. Zvoro tukaidriver unofanira kuichinja. Reviving, it's a skill inowanikwa across human life. Even mazwano anti mabheri bottom akambobuda aibata tsafu adzoka futi varevive. Zvikutotenga hembe senge isu vafundisi kuri kunetsa kuti uwane trouser riri straight kudai. Unowana kuti twana rei kuti tunoti wakabata tsafu kudai. Ndoturiko. Ndoturiko trouser twana ino kuti kana kakabata tsafu kudai. Ndoturiko vanorevive fashion. Because kana hembe dzazara muwardrobe vakasachinja style vanofa nenzara. Vanofana kuti even uinadzo hadzisiri mufashion wodzisa pasaidi wotenga dzimwe kuti varambe vachitengesa. You see what I'm saying? Saka nyaya yekurevive haisiri pamweya wako chete. You revive even your wardrobe. You revive even your thinking. Renew your mind. Every time you need to renew. If you are to survive, you need to renew your mind. You need to renew your wardrobe. You need to renew your thinking. You need to renew the way you see life. So unyaya kumutsurudzwa inotangira kwese. Even vanhu chaivo dai pana vatiri kuti nemaoko hapana anouya pano vanhu vaakuda kunzwa maiki. You revive. Munodi you revive.
manje vachachinja futi. So evolution keeps on going. Kana uchida kuenda kumberi, you need to keep changing. Muri kunzanira rega kuva stagnant. Iyo zvinoti chinhu wani chanonyanyotarisa maKristu. Sei maKristu pakunamata kwedu moyo yedu ikagwachurwa, moyo yedu ikarwadziswa. Sei tisina capacity yekurinyiwa. Munoziva kuti a problem inodependa nemurizo wayo. Pane ndinombopinda mukanzani mavafundisi. Pamwe pacho tozoti munhu abuda aenda mumba kwake kuti uyu anga achimbotiko. Yezoti uyu haana kana zvaanga achitaura. Hapana kana problem. But vanhu vanenge vauya akafuta achifunga kuti ane dambudziko pasina kana dambudziko. Chimwe chacho chinokudza dambudziko imindset. Maonero aunoita upenyu ndo maonero anoita. Ndakafarira imwe statement yekuti anzi mukanditumira zvidhoma ndozvicheresa mvura. Iya ukamutumira zvidhoma iwe panzvi pekutiza yatoti vakomana vanochera mvura vadi vauya vakomana cherai mvura. Vakomana ocherawo mvura ndiwatumwa kubasa wapedza wodzokerawo. Zvino ndo pauri kurara vakavhara mahwindo nematuri nemachi vakaita uchitiza zvidhoma umwe arungozvicheresa mvura. Chokwadi. Penina aishungurudza Hana anga akabatwa dumbu rake naMwari. Dai angoti murume uyu ndakumusiya ndakuenda, but Hana anoramba ari ipapo kusvika atozoti Mwari ndakupai mwana kutera kuti dumbu rake rivhurike. Chimwe chinhu, inini I always say this to people. Anyone who makes you feel small is better than someone who makes you feel comfortable. Can I repeat this? Ndamboshanyirwa rimwe gore nekazeni yangu akaisa mhete yegoridhe. Zvikanzi Alfred, this is gold, pure gold. This is gold, pure gold. Ipapa pandiri kufamba pa ndine 100,000 ku left, ndine 100,000 ku right. Yegoridhe panzeri. Ndiyati mukoma zvikanzi vanditi ingonoverenga metsi dzako mfana. Bata bhuku remetsi ribate usarisiye. Paakaenda ndakuti ndikaisirwa chibage changu 2 mupepa reshuga. Paine munhu ane juti rekuenda rebhuku remetsi nombangu chibage changu ndotora bhuku remetsi. Asi dai ndakati mukoma wandikaona handivakwazisi ndakatobata kuzoti ukaverenga ende pandakaverengawo zveshuwa zvakaita iyo zvikusatoisa hangu mhete iprinciple kana ndichida unoriisa ipapapa ndogonongoriisa. Kutoshaya mhete panzeve yangu yaprinciple asi kana ndichida kuisa mhete panzeve apa yegoridhe ndogonongoisa. Saka pamwe pacho vanhu vanokumekai smoker, they make you think better. Revive your spirit under competition. Revive your spirit under provocation. When you are provoked, raise a standard. Don't wither. When people provoke you, don't wither. Don't shrink. When people provoke you, rise up. Don't shrink. Can I repeat this? Munhu wese anoshringa under. Do you know if you vanhu vese vakabudirira David akatobudirira Goliath achidaidzira kuti pane murume here pakati paIsraeri ngaabude kunondirwe naye. Iye David haana kutizira mubango, ndo paari kutoti paita mukana wekusimudzwa. Pamwe pacho paunoshishidzirwa nemasituations ka, revive your heart to rise to the occasion. When you feel threatened, raise the standard. Mukristu wezvokwadi haasi munhu anotaura nendimi zvinhu zvakanaka. Munhu anotarisa mwana akufa so otanga kunamata akatarisana nerufu achiti Mwari makataura kuti munomutsa vakafa, chimbomutsai uyu. Ndo vanhu vanotenda. Kwete kuti ukangoshishidzirwa wakutotiza. Mutsurudza mweya wako, revive your spirit. Hakuna munhu anonakidza kushanda naye wekuti kana akasvoteswa so anobva asimuka, akaitirwa utsinye anosimuka. Akaona sekuti zvino. Do you know kuti chinhu wani chandinofarira pakunamata ndechekuti victory is certain, asi victory inowanikwa nevanhu vari mubattlefield. Pana imwe hama yakambouya kwandiri ikati hanzi mufundisi, muri kuziva here kuti vanhu kubasa vari kundirongera kuti ndidzingwe? Ndikati havasi kuronga kuti udzingwe, vari kuronga kuti uporomotwe. Iwe ndio usingaoni. Uri kuonei?
izvozvo vakagara ipapo uri kuonei mumwe izvozvi pandiri kutaura ka haana chaari kuona ariona suti yegrei ndo yaachaenda kumba achifunga kuti mufundisi wanga nesuti yegrei uye vanga vasina tai but kuti wasvika kumba uzofunga manje kuti iyi situation iyi yasimuka iyi ndo yanga ichinzi namufundisi kana yasimuka ini ndobva ndatosimukawo kwete kuti ndibva ndatiza pane chinhu wani chinondinakidza zvinonzi when an enemy comes like a flood God is not going to make a war between you and the flood. No, he's just going to raise your standard, to raise above the flood. Meaning to say challenges are used by God to raise men. Kana Mwari vakuda kusimudza vanoisa dambudziko pamberi pako, hakuna munhu akasimudzwa pasina dambudziko pamberi pake. Jabez aive nedambudziko, Ruth aive nedambudziko, Naomi aive nedambudziko, Esther aive nedambudziko, David chaiyo aive nedambudziko, aiswera kumafuro. Hakuna munhu anosimudzwa naMwari ari mucomfort zone. Ukaona pakuitika dambudziko, wamwaka wekusimuka. Ukaona pakuita dambudziko, wamwaka wekusimuka. And remember kuti hakuna munhu anofa kanzi he has won something unless if you are in a battle. So for you to win, you must be prepared to get energy in a battle. Vanhu vazhinji pano munhu akambondiudza zvikanzi mufundisi, ndikati baba zvikanzi ndikumbirawo kuti munamatire mota iyi. Kati yaita sei? Kanzi iri kufafa. Kati atenga kaimwe. Just go buy another. Yakufafa yaneta ka. Why are you forcing it? Munhu ere kuti ndosvika ndinamatira. Kana ndichikwanisa kunamatira Mwari kuti vanyaweti mota isafe, ndadingonamata utenge nyowani because ikapona ike hapana excitement. Ukatenga nyowani panoita excitement. Chikonotenga kaimwe. Uri kunetswa nei? Dzimwe mota dzinofanira kutofa because iwe unofunga kuti mota iyo ndo yekufa nayo. Kuna vamwe vanhu vanoda kutomboti mota dzavo dzife because unongonyatsoona kuti haana kana plan yekuichinja. Unoona mota yazochinjwa matayi iwe, yazombopendwa iwe, mota haasi mukadzi. Kana yachembera yadi, yachembera. Ngaidi, ngaiende. Even panapa, pana munhu unoona kuti iri harichinji basa iri. Kubva 2008, uri pabasa pawakasvikira 2008, pauri kupiwa hembe idzodzo dzekuti unogeza wivi kunge hembe, kuti aiso kukwesha wivi, unoiyanika. Pamwe pacho sevafundisi tetaura kuti Mwari simudzaiwo mhepo inovhuvhuta isudurutse munhu kumwe. Wombotukwa nemurungu, wotukwa nemurungu, wokauriswa nemurungu. Ungozosimana kuti ndakuzvisiya, wofunga kuti wasiya. Hauna kusiya. Nguva yekusiya yatodi, yatokwana. Nekuti wanga wadi, wagarisa. Hakuna munhu anosimuka in comfort zone. Vanhu vese vaunozonzwa, ndosaka vashona vakazoti rega zvipora akabva mukudi mukutsva. Ndosaka uchizoona kuti mumwe munhu anogara akapfeka sutu, wobva wafungidzira kuti anodada haadadi. Anga achiita yakatarwa nawo kufa kutizwe, akambopfeka shoti akarohwa neshera, anoziva kuti sutu yakanaka. That's why muchiona kuti vazhinji vana vedu havadi bhutsu. Mukamupa bhutsu anosiya. Asi imi hamudi kutsika pasi. Musiyano wacho munoziva kuti ndekwakabviwa. Iwe waimbogeza gumbo uchida iso padombo uchikwesha manga. Saka unoziva kuti pasi apa panounza manga. Idzi shasha idzi hadzizivi. But let's us talk. Makambona kuti zvikwata zvidiki hazvidi bhutsu. Imi ndosaka kuti kulost and found titori nehebhutsu. Vana mai vakasatsvaga bhutsu dzabva nevana kusunday school vanodzisiya pano ende vachifamba netsoka vanenge vari comfortable. Iwe unoziva kuti kufamba netsoka inhamo saka uchipfeka bhutsu. Ava havazviziva because vakaberekwa bhutsu dziripo. Ndaibvunza ngaa ndikati ngaa, are you taking shoes to school? Nganzi I know I want to go back to our mater because our mater we are allowed to come to school without shoes. Uku they want shoes, I don't like shoes. Chuda utofamba netsoka. Isu aiti ukaitengerwa haukotsiri, uchimirira kuti kuchene, ndiende kune vamwe. Muri kuzaenda uyo ende iwo pachezvawo kana munhu asina bhutsu it's normal. They don't even panic kuti what is going. But isusu panapa kuti vamoyo vakauya vaine sutu vasina bhutsu. Vanhu vanotobvunza kuti dzaka mai moyo mabva navamoyo kumba here.
Alright, varikutoti mai moyo vane zvavasina kuita, havana kubudisa bhutsu. You see what I'm saying? Kana kuti vamoyo vabuda vachitiza vachidzingirirwa. Something like that. But chasiyana chi is set up evolution and aishauraya. Moyo wemunhu unoda kurevive. Your love needs to be revived. Relationships needs to be revived. Mari chaiyo inoda kurevivwa. Kana uchitambira 20,000 ikapinda ufari, kuti ifari ngaimbopinda 25. So everything that is on a man, it depends on the capacity to revive. But hakuna munhu anorevive asina kumbopfuura nepaquiet moment. Mukapfuura nepekunyarara agamuchirai. Munoziva here kuti between the Old Testament and the New Testament there are 400 years when God was silent. God spoke when the Israelites were going to Egypt. When they went to Egypt, God kept quiet. He never spoke again. He started speaking again when he saw Moses on the burning fire in the bush in Media. Kureva kuti pane nguva dzinonyarara even Mwari. Kana uri munhu wemawowo anofunga kuti every day Mwari vanokunzwa, it's not true. Pane nguva Mwari dzavanochuza kunyarara. Hana ainamata gore negore, but God decided to keep quiet. Can I repeat this? God decided to keep quiet. Akazotaura nguva yaanenge akudi akuda. Ndosa uchonoti vanhu vazhinji vanorasiswa. Pane mumwe munhu amoti mufundisi, Mwari havasati vataura. Ndikati aiwa havana. Mufundisi, Mwari havataura nemi. Ndikati aiwa Mwari havataure mazuva ese bururu. Vachataurawo kana vakudi wakuda, enai munodya sadza murare muchimuka muchidya zvemuchirara muchimuka. Vachazotaura kana vakudi wakuda. Mwari havatauri newe mazuva ese. Pane nguva dzavanochuza kunyarara. Imi mune vana venyu vana baba, you talk to them every day. Is it every day that you give an instruction? Pamwe pacho unombotarisa uchiona kuti mufana waye ari kuita zvakadii. Ega so, uchingomutarisa so, uchiona kuti ari kukura sei. Pamwe pacho tinotombotarisa namaifundisi. Unoti chikwata hachina kurara. Hatiendi chinoti enai munorara. Izvo zvari paholiday. Unozonzwa kuma 12 vanhu vari kugadzira sangweji. Hatibvunzi. Tenda adini hedu takanyarara. Asi zvikoro zvikavhurwa tikakuona wakamuka na 12 tinotora bandi. Saka Mwari vane nguva dzekunyarara, vane nguva dzekutaura. Asi izvo aiwa vabereki vana vari paholiday, ndiani ari kuvatarisa kuti varara here? Until this time we leave them. Kana nguva yekuti zvikoro zvavhurwa, mune makuti 8 munhu wese kunorara. Ndo zvinoita Mwari. Pane ma-seasons avanotaura, vane ma-seasons avanonyarara. Iwewe, you must have faith enough to sustain you when God is quiet, and also to hear him when he's talking. Ipapo pakaoma. Vanhu vaya vanoda attention, cry baby. Can I help you? Kune nguva dzinonyarara denga, kunyarara chaiko kuti zii. Dzichikusiya, ndosaka uine pfungwa. Ende vamunonobvunzira havakuudzei kuti Mwari vakanyarara. Vane vachida mari vanokutaurirai kuti denga rati zvakati. Iro rakanyarara kuti zii. Mukuzana, ene ndakambobvunza research yangu yandakaita dissertation yekutheology yanga iri kustudy macows. Ndakaenda pane imwe couch ndikabvisa bhutsu dzangu ndikanopfugama pane umwe mupostori ndichinyora amwe pamanotes angu. Zvikanzi hir. Ndaona rufu rwakasimba ba. Ndikaenda zvepane umwe zvanzi hir. Kwamunobva ndiri kuona mhepo yeblack. Handisi kuti mhepo inomboita black. Hir. Ndakaenda pa4 hapana akambondiudza kuti ndaona mari ichiuya kwamuri. Vese vaingondiudza. Ndaifunga kuti pane one achanditi hir baba ndaona milioni yakutosvika pamuri. Ndaona makazadza matengu emari kana. Vese vaingoona mhepo nhema. Now I'm waiting for munhu anombondiudza kuti baba ndiri kuratidzwa chiroto. Varoti vehope, chengetai hope dzenyu. Mukandiona ndichifa, chengetai. Mukandiona ndichitambudzika, chengetai. Asi mukarota ndiine bhenzi, huyai nadzo. Kandirota ndiine chikopokopo ndege yamhara pamba pangu, huya undiudze. Tobva tatopfugama todama toti, as you have said to your servant, I receive. Hai papa handinonoki.
but kana ruri rufu ndagara ndaungofa ndisiye ndife ndiende ndisingazivi. Uruda kuti ndimbotarisa ngandochema misodzi, ndotarisa kuku ndochema misodzi, ndagara ndiri kungofazve, uri kuzvinetserei? Vanongozoona zvaitika. Asi mukarota mukaona mufundisi vaine A63 Mercedes Benz or Audi, uyai mundiudze, yotobva tatomboenda kuwoko, Mwari maita yenyu nemuranda wenyu, murambe muchimushandisa namangwanazve aone zviri kumberi. That kind of prophecy I receive. But negative prophecy, I've said to myself, Mwari ngavandibatsire. Inini, I will never tell anyone bad news. If I know something bad is going to happen to you, I will take my time to pray. I will take my time to fast. But I'm not an agent of pain. Kukurwadzisa. Murukunzandara. Pamwe pacho ndotoudza maimfundisi kuti maimfundisi ngatimbonamatira baba namai ningi. Tiri kumba kwedu tomuka usiku tokunamatira. Iwe wongodarika chinyararire. Zvinobatsirei kutanga takupatsana nguro tozokupa kundiso. Tadi ngogadzirisa kundiso yacho tsana nguro takachengeta. Tongogadzirisa kundiso tsana nguro takadi. Iwe wongopfuura. Pane kuti tikupetsana nguro tozokupa kundiso. Because pfungwa dzako dzikabatirira patsananguro dzikasanobatirira pakundiso, woramba uchitya. What am I saying to you? I'm saying revive your mind. Be someone who is able to handle difficult situations. Ask God to give you wisdom to handle difficult situations. Kana paita situation yakakuomera, don't cry. Tears have no reward. Can I tell you this? Tears has no reward. Munhu wese anowana resolution in tears. Ukachema, ugochemazve, your situation doesn't change. Tears has no reward. It can work as a method of healing, but it doesn't have a reward. You can cry the whole day. Kana mafirwa mchada ungoviga munhu. Ndinoona hangu parufu vanhu vachita drama. Vafirwa, unoona munhu uyo kadabu azvirovera. Unotsemuka musoro tikakuiga futi. Atiregi. Uyo atofa. Hapana nidhi yekuzvirovera pasi. Can I repeat this? Tinochema, yes, tinorwadziwa, but mukazvirovera pasi munotyoka ruoko mukanogara kuchipatara tichiviga vafa, onekana ine vafa. Tears is no reward. May the good Lord give you strength in difficult moments. When you get in difficult moments, may the wisdom of God and the voice of God help you to rise above that situation and excel. Do not be squeezed to the extent of crumbling. May the Spirit of the Lord give you wisdom to rise above each and every situation. Chese chawasangana nacho, mweya washe ngaukugonese upfuure. Mweya washe ngaukugonese uwane way out. Munoziva ndanchizvifunga. Ndikati chakatitadzisa kutenga garaji mapurisa. Munozviziva here? Ndaimutswa namaine nyasha. Baba, mupurisa yati timirai kupractice. Isi tiri kuedza kutenga garaji. Tatobatanidza mari tiposita nayo. Asi mupurisa akatirwisa. Zvokuti papasina practice yaitwa masikati kana manheru. Kusvika maine nyasha vakuziva mapurisa ese. Mamwe acho vaitondinongedzera kuti baba honai uyo mupurisa uyo auya akutiperekedza kuenda kunew venue. Aitinetsa. Kureva kuti pakunetswa kwedu nemapurisa kwakatibatsira kuti tirege kutenga garaji. Kuti tipindewo mune malights akawanda kudai uhu. Muri kunzwa zvoreva kuti that trouble works as a positive thing to us. Dai mapurisa asina kutinetsa, dai tiri mugaraji, mataiti mwana akabuda kana dhimoni maizwa kuti unoenda kurodhi. Zvinopana honai kunaka kwazvakaita. Mapurisa akatinetsa for the good. Pamwe pacho ukaona situation iri kunyanya kunetsaka, Mwari vari kukutora from where you are to a better position. Iwe chirega kusuruwara, chigamuchira kuti zvazviri kudai, Mwari vane zvavari kutaura. Chinhu chakatitadzisa kugaraji mapurisa neparking. Ndo zvinhu 2
zvakatirambidza kutenga 15 mari. Dai izvozvi tiri kutotenda Mwari kuti Mwari vakatipa pekupindira, but Mwari vanga vasina kutipa vakashandisa mapurisa. Muri kunzwa umwe musi tikavhiringwa chako takanonoka kutanga service, mapurisa achida kusungai, da kusechai. Service yo tikanamata vhani yepanze paya yakamira nawo masuka vachinegotiata nemapurisa kuti mapurisa arege kuti kuuya, because vaiti kushandisa a place which was not designated for the church. Since takauya pano ndiani akamboona mupurisa? Mwari vaida kutisvitsa kwataifanira kusvika vachishandisa zvimwe zvinhu. Iwe ukaona vakuremerwa, revive your spirit, usagumirwe. Dai baba tata akutoregedza kunamata. Ndine mumwe munhu wandikutaura naye, ukaona mafungo awanda, ziva kuti pane kwatakuendeswa nani naMwari. Renew your spirit, renew your mindset, revive your spirit, usagumirwe. Suicide, mweya wekuzvisungirira, unouya nelimitation yekutadza kuziva kuti God can do something. Ukaona munhu wese anoita suicidal tendency, ane a spirit inooperator naMwari isingatendi kuti problem inopera, anofunga kuti kupera kwayo kufa. Kana paine mumwe munhu akambofunga kuzvisungirira, rega ndikubatsire, sadza ronaka mudikani, rega kuenda zvekumhanya. Can I repeat this? Rega kuenda zvekumhanya. Know kuti in every situation, no matter how hard, God have capacity to revive your mind. God have capacity to give you a solution. Ukanga waomerwa, God does something. Ndishtaura kudai kune munhu wandikutoparidzira so ari kunyatsoona kuti pandiri ndakaomerwa, but mukuomerwa imomo mune answer, mukuomerwa imomo mune mhinduro, mukuomerwa imomo Mwari vari kukudzidzisa something. Hapazi pese paunoomerwa wofunga kuti madhimoni atanga. Hana anga akabatwa dumbu naMwari, Rachel anga akabatwa dumbu naMwari, Samson chaiye ane nguva dzaakambodhilewa naMwari kuti bvudzi raSamson rakanonoka kukura. I want muservice ino ndoda kuti munhu wese ari kundinzwa azive kuti in every situation you can renew your mind, you can raise your faith, you can raise your understanding, and you can do it. Hakuna situation inourayisa, hakuna situation inovhara madhoo, hakuna situation isingabudike, uye hakuna situation inokuvharira. Pauri ipapo panosimukika, uye Jehovha vane zvekuita newe. Dauti umbosvika panguva unoti wewe, Mwari, I need to be renewed. Renew. Hanzi vanotenda muna Jehovha hanzi they will renew their strength. Semakondo. Unoza gondo zvarinoita kana raakunofa rachembera, rinokwira padenga denga, ronodzura manhenga aro ese, robvisa omera manyowani. Pamwe pacho ukaona waakudzurwa, hausi kuitirwa utsinye. You are evolving. Inini ndiri mufundisi. I am a pastor. I've seen the good days. I've seen the bad days. There are days that I preach excited. There are days that I preach because I'm supposed to preach. When I don't feel like preaching, I preach. I want to tell you something. Hakuna munhu anorarama upenyu usina ma-challenges. It's only maonero aunoita upenyu ndio anokubatsira. Ukaona zvisingaoni vamwe, unorarama zvakanaka. Ukaona kuomerwa, unoomerwa. Ukaona upenyu, unova neupenyu. Ndokuti unyatsonzwisisa kuti the way you see things and interpret things need the power of the Holy Spirit. Pane mumwe munhu akamboti vamutowasekwa vakambobirwa mota rimwe gore, vaenda kuseo group kuchechi, indana anopindira kuFlorida, Yehova wasara vachibirwa mota. Tanamata ndikati vaifunga kuti ndichavati tichaiwana, ndakangoti tengai. Iwo aitarisira kuti mufundisi wachanamata nendimi kuti muzita raJesu Toyota Etosi ngaidzoke, Etosi pamba.
takatobva muetosi tikaenda inonzi murefo nenyaya yembavha. Pamwe pacho Jehovha unongogadzirisa akaona muri kunonoka ega kwakwakwa ende hakuna chakaita. Shuwa unoziva pane mumwe munamato wamunombondikumbira kuti ndiite nekukura kwandakaita kuetosi ndoisimudza ndega ndotanga kuinyengeterera kuti idzoke. Aiwa batika munoza moyo wangu wakamborwadziwa kuti but vangabirwe mota nekubvisa kwavanoita chegumi. Ndikazofunga bati but Mwari avapererwe mani ngawangu wapa imwe iri nani. Totopfuura toenda kumberi. Do you know what I'm saying? Dai ari umwe asingatendi akatobuda chechi chacho hakuna mati kuMwari mupenyu tingabirwe mota pachechi here munhu waMwari aripo but ietosi. Yanga yakanaka hayo taidhiraivwa namuti namai muti dai aidhiraivwa nawo muti pane imwe mota yekuti unopinda wega uchidhuma rufu uchinyatsoona kuti hapana kumira zvakanaka wongozofamba kuti Mwari ndozvavatipa. Asi pamwe pacho I want to tell you this, when the door closes, be able to see 4 more, be able to see 5 more, be able to see 6 more. But when you focus on a closed door, you don't go forward. When a door closes, may the good Lord give you eyes to see more. And vanhu vese vanoita zvakanaka ndo vanoedzwa naSatani. Vese vanoita zvakanaka ndo vanoedzwa naSatani. Vese vasina zvakanaka zvavanoita masaints. Ukaona usina tumiedzo turi kumboya paurika zoti wewe naSatani mama twins manje. Koma nemunin'ina chai gedye muri kufamba mesi. Usina kana challenge inomboya unyatsozoti iwe naSatani mama twins. Pamwe pacho chinotituma kukura munoziva kuti chii? Ma-situations. You grow older nekuda kwema-situations. Munhu asina ma-situations to address hakuri. Muri kunzanderera kana Mwari wakuda kukurisa vanokupa ma-situations ari hard so that you grow. Kana vasuda kukurisa vanongokusiya vakadaro. Iyo zvinhu pane apa tobona kunge tine munhu ane 60 years nemunhu ane 30 years vese vakakura zvakafanana depending nekuti vakafamba rwendo rwakadii. Muri kunzanderera umwe anongoberekwa obva ararama hana chinorema hana chinorwadza chaanowana. Vamwe isu takadai ndaiudza mumwe munhu achiti mufundisi, you are blessed, you are so much blessed, you are one of the men that I've seen God blessing. Aya maoko aya akakwesha mapuranga anoiswa kusvika abuda ropa. Ini ndakaenda kuuniversity, first semester ndakaenda kuuniversity ndakaenda netrunk inoenda nemwana kuboarding ndo ndakaendesa kuchikoro inini kuuniversity. Ini ndakaenda kuuniversity ndisina kana t-shirt, ndaipfeka hembe dzine maoko marefu dzekusiyirwa. Saka ukandiona ndakapfeka suti 10,000 ka ngazvirege kukurwadza. Pane pamwe pandakamboshandiswa naSatani pandiri kugadzirisa. Hakuna munhu anomuka ari padenga, unotosimuka. Hakuna unomuka ari padenga apa, unotosimuka. And how do you rise up? Unosimuka. Kana Mwari inini izvezvi munhu akati handina 5 rand ndozvinzwisisa. Mwari vakandidzidzisa kushaya, vakandinzwisisa futi vakandidzidzisa kuva nayo. Ukataura zvemari ndogona kuudza kuti ndakamboibata. Ukanditaurira zvekushaya, indine mumwe musi wandakafamba 4 trips kuenda kuSpain nekudzoka, kuenda kuSpain nekudzoka, chitsvaga 5 rand yanga yadyiwa netrauzi. Irimo mupendero wetrauzi. Ukafamba ukaenda ukadzoka, ukafamba ukaenda ukadzoka. Uinayo mari yako musi. Wozondora ndakavhura window ndichiridza radio kuti ndiri kuonererwa. Auzive kwandakabva. Pane pamwe pandakambodarika napo. Ndakazonzi nomwe musikana muSouth African, what are you looking for? Kati I lost my money. Kanzi how tax money, kanzi how much? Ungati 5. Kati 20 rand my sister. Ndichipiwa 20 rand kudai so vananomhanya notenga ma chicken bags. Ndatoone muriyo imwe ndichichengeta futi yekunoshandiswa. So what am I saying to you? Kune vanhu ama chicken bags munoziva here. Kavanogadzira pavanogadzira mabhega vanobvisa nyama pamusana. Amabhonzo anenge atsara patakapinda muno muSouth Africa muna 2008 aiswa mucabbage anenge aine mafuta zvainaka asingabviri. Ukandipa izvo zvinogona kutadza kuzvidya but mazuva ayo taito wainzwa kuti denga riri pano, Jehovha uri kutiitira zvakadi zvakanaka. Wozonzwa ndichitaura kuti hanzi ndikauya ndiitirewo oxtail, ndakambodya makanda ehu
kune munhu wandikutaura naye dai uriwo wakatozvisungirira kuti zvandiri kudya machicken backs regai ndizorore, iwe kumberi kune zvakanaka, usakurumidze kufa. Kumberi kune zvakanaka. Kuomerwa nhasi hazvino kuti mangwana hakuna zvakanaka. Muri kunzaendedzera? Yes. Takambosakura minda yevanhu isu tichiita mari icho. Iyozvizvi tikadzokera unonga wakasarwa munzi wauya akavakomana wekujoni. Tete auya. Kuna munhu anoda kuudza kuti maonero aunoita upenyu in tough situations. Vamwe vakazvisungirira pamwe dai vari mapresidents, vamwe vakazviuraya pamwe dai vari makings, vakakurumidza kukwita. Ukaomerwa, revive your mind. Can I talk to you? Ukaomerwa, revive your mind. Renew your mind. Raise your faith. So, dzimwe dzakaomerwa dzinoda kuti ta give up, dzinoda kutotiza chechi. Iwe pano pane nyasha usatize, imboti gare uone. Unoitirwa zvakanaka uri panapa, rega ukurumidza kutiza, imbogara. Usaite dzungu, gara pana. Togona kugara 2 months, 3 months gore, asi zvinonaka chete, gara panapa. Zvinhu zvako zvinodi zvinoita. Renew your mind, renew your mind, renew your mind. Kune vamwe akatoita nhumbu akazvisungirira. Murume wacho andiramba, chobva chamwa poison. Apa chiri kuuraya president vari mukati. Naicho chacho chainogara musha. Ndinongo kana atiza nongobereka mwana wangu ndochengeta. Ndindatanga. Ndindatanga. Ndogara. Pamwe pacho unongo uchitotiza kutotiza zvakanaka. I'm saying to you, never ever get closed up. Never ever give up. Renew your mind. There is a rock higher than you. When you are humble, you can go far. What you need is humility. Unoda humility. When whatever situation comes to me, I must be victorious. I must overcome. I must come out right. Chimbotanga kunamata. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. Hakuna chitsva pasi pezuva. Hakuna chisina kumboonekwa pasi pezuva. Hakuna chisina kumbonzikwa pasi pezuva. Imi Mwari ndimi mega mune simba rekutiratidza zvisati zvambonzikwa kana kuonekwa kana kufungwa nezvazvo. In whatever situation that comes upon our lives, I pray for a victorious spirit. I pray for the power to overcome. Mwari wekudenga nezita raJesu, ndiri kunamatira mweya wekukunda. Patinobata tikunde, patinofamba tikunde. Hakuna anotivharira suo kana kutidzivisa kana kutitadzisa. Kana imi Mwari muri kurutivi rwedu, isai kuzvininipisa matiri. Kana tagumirwa tiuye kwamuri, titi Mwari wedu vasingagumirwi, Mwari vedu vasingapererwi, Mwari vedu vakasiyana nevana vevanhu. Tidaritsei patasvika. Baba munoziva, tinoziva muri Mwari wedu. Sekurarama kwedu Mwari, pane nguva inoremerwa ndangariro dzedu, pane nguva inoremerwa mafinances edu, pane nguva inoremerwa utano hwedu, pane nguva inoremerwa kufunga kwedu, pane nguva inoremerwa vana vedu, pane nguva inoremerwa mamarriages edu, pane nguva inoremerwa utano hwedu Mwari. Kana tasvika pakadaro Mwari, tibatsirei kuzvininipisa. Tipe kwamuri kutenda kwedu kuti imi Mwari mutigonese. Renew our mind. Imi munoti ani nani anotenda kwamuri Mwari achabhururuka segondo, achidarika rusvingo. Imi Mwari wekudenga nezita raJesu, hakuna akavimba nemi akanyadziswa kana akatsvaga chiso chenyu mukaramba makanyarara. Itiraiwo zvakanaka kereke ino Mwari. Ani nani ari kunzwa izwi rangu ngaagoneswe nemi kudarika. Panonzi nenyika hatidarike, panonzi nevana vevanhu hatidarike, panonzi nevanotiona hatidarike. Imi Mwari tiyambutsei nekuti muri Mwari. Baba vangu nezita raJesu, revive our spirits. Revive our faith, revive our strength, revive our mindset, renew our mindset.
Give strength to our mindset, whatever comes along our way, so that we may overcome. In Jesus' name, amen.